Hey, hi guys, hello guys, hello guys, hello guys. Hi guys, muri sei guys. Muri sei guys, nasi takapfeka ngundu yebasa. Ngundu yebasa. Takapfeka ngundu yebasa. Wigi na wigi oh. Tavika guaboro. Right, guys. Pane message wapinda izvo hapa. Pane munhu wapinda izvo arifunga kuya pa live. Yanzi kunoku is 3:56. Saka ndokumbira kuti tiite na 4:30 live time yekwavo. Indazokanga kuchekawo time difference. Saka ari kuti ku Fiji uko is 3:56. Saka hanzi ngatitei na 4:30. Saka totongowaila uptime tiri pano tichimirira 4:30. Tichimirira 4:30 guys. 1 hour to go. Ari kuti 1 hour. Saka 1 hour totongowaila uptime 1 hour itiri pano tichimirira kuti guest yedu iyi nokuti hanzi pane vandinoshare navo vari pano. Saka ndingasingadi kuvaitirano izvi. Saka guys, regai nditi maswera seiko vasikana. Maswera here vedu we muri seiko kwamuri ikoko. Ndoda kumbotanga nekubvunza guys nhasi kuti maV11 azouya here. Nai guys, maV11 azowanikwa here empavha evanhu vakabigwa naMelly. maV11 azouya here because kana maV11 asina kuuya ndichaita noise. Anonobudira kupolisi maV11 iwayo. Ndoda kuti anobudira kupolisi maV11 iwayo guys. Saka ndiudzewo V11 rawanikwa here. Rawanikwa here V11. Kune vanhu vatobudikira here vakabigwa naMelly. Sezviri kungoita kwavheko uko. Hani muri kuona kuti kwavheko vanhu vari kubudikira guys. Vanhu vari kubudikira nemaV11 avo. Vachiti takapa mari apa, takabe mari apa, tikadai tikapa munhu apa mari. Sa awanikwawo here aburitsa screenshot reV11 wakapa mari Melly. Kungave kupi zvako akatengesegwa anything naMelly akaisa mari kuna Melly aripo here antibati aburitse izvozvo because iyi nyaya iyi haatotanga mukadzi ndichatofamba naye kusvika kumapena. Ndichatofamba nayo. Ndiri kuda kuti maV11 abude. Kuda kuti maV11 abude. Ariko here maV11 guys. Nokuti ndakataura nezvo ngati 24 hours. 24 hours dzikasvika pasina V11 rekuti I want to answer for it. Zvichanetsa. Saka V11 rauya here guys. Ndiri kuda vanhu vakabigwa mari naMelly chero pano fonai right now kuti ni wakandibira mari yangu yeCOS ndichita madhiri angu naKC kana naanza naKC kana uripo. This is the time. Taurai tinzwe guys. Nokuti ndaneta nembuya iyi. Ndaneta nembuya azibati newiki. Wigi na guys. Kungopfekawo zvangu wigi. Fiji iripo ndwari iri kuya. Tikuda tungomirira 1 hour tichiwaila up time 1 hour yakumbira. Hanzi wigi yo bo zvekuti wigi yangu iyi. Bo zvekuti hanzi vanongobika aiwa ka ubike V11 ka. V11 rokubikwa tori bata zvondire kubikwa. Unouya kautaura. Hautini face yako. Uya umire uchitaura nyaya yako. Azvema V11 yekubikwa kuti tingabo zvine makore makaniko chikozi variko vanhu. V11 rokubikwa tori bata kuti ndire kubikwa iyo. Usatambe nesiwe. No, never. No, that's why you making a mistake. Ndiri munhu wenyama wangu. Mental health ya munotaura ya ino affecta munhu wese. Handizvo here. So kuramba munhu achingotaura ka. Sometimes tinomira toto challenge kuti abude. Kana pasina anditika totaura nezvazvo then we move. Because sometimes by keeping quiet uchibenya dzakadaika. Tine vamwe vanhu vanenge tori confused pa social media noti saka asisimeli kunyarira kwacho kasi vakatoba mari vakadai. Handika inonzi character assassination. Character assassination iri kuda kuitwa nemumwe mukadzi abi yangu nezvinhu zvari zvekunyepa pasina V11. So sometimes it's needed. And this time inogara chimisana nevanhu. Andigari chisana nevanhu guys munozviziva
kuti sometimes ndinotonyarara kuti zvinge ndisipo, but zvatonyanyisa. Hasi mwana mudiki kauyo kuti ari kuita zvinhu izvi. Hasi mwana mudiki ndimbuya. Mbuya nekuti muno mu UK munomu mambuya anofanira achirespectwa. Saka inini ndachini ndichitawo zvinhu by the law. Mapurisa voti wondiudzwa kuti mbuya nezera ravo iroriri. Handika vanobuda chiti hedgism kana vari kuita cyberbullying vachitaura nokuti ndikuda kuti mapurisa kunobudira V11 so that we end it all. Todzokera back kukona kwedu. Handitukani nevanhu ini guys. Mayazozviziva. Ndinotongomira iyi wig ingirozi yehondo. Wig yehondo. Guys, but sometimes it's too much. It's too much. Kuti ubude uchiti kune vanhu vakazara. Kutonyora headline caption ndaitora ndinayo kana police ndaisubmit. Kuti the worst the meno ndakatumigwa chiri chandakatumigwa nesure. Kwanzi the biggest scammer here on social media or what? Hamon kutonyora zvinhu saka toda kuti V11 ndichinobudire ikweyo. This time mairasa gogo because mutemo toda kuti muchinyesona kuti mutemo imi magara muno 20 mutemo unobata kwese 20 years zedza muno 20 years takara muno munyika yenyu iyo yamunoti nyika yenyu yamusinga ndocha mwapinde toda kuti muzvione kuti munyika yenyu you can be summoned and you can go to court munyika yenyu. You are going to go to court munyika yenyu. Kana musina kupuritsa va V11 iwayo toda kuti mumapuritsire pa mapurisa mugomapuritsira ku court kuti chokwadi vanhu vakabigwa marira mai ava ndavava vakatouya vanhu ava vakati sure takatobigwa ma V11 ndinawo ndewaya iyi mimbu yayi hamungaiti gore muchingoti ndine ma V11 musingaburitsi muchingotaura zvigoni takuchimada ma V11 iwayo matotanga imwe ka muchantipa ma V11 iwayo muchamakandira vanhu ma V11 tunatibise kuvanhu ma V11 isai kuvanhu ma V11 vakabigwa mari meranta zvema COS ini pachezvi ever since paupenyu hwangu ever since kubva achitanga kubuda ma COS guys handina mbona COS nakati msimeli nitengeserevo COS ake akatombodarawo zvake handinambomuwana vanhu vaingozati vana simeli ava masocialite vaidohla vaingotengesa kuzvikona mai mwana tichidomatsvaga kuti vamwe vaidodawo kutotenga waingouchi hatina chitiburitsira izveti hakuna guys ndikambo hanzitanetawo navo isitoda kutovanisa kukoti vanyararirwa zvakwa. Thank you Changamire Roxy zvakwana zvanetsa cho every day ndine ma V11 handina munhu andakambobira kana cent. I can be so many things but definitely not a thief. Not a thief. I can be so many. Hasa ndasvika pakutambura guys pakuti ndingabva ndabira charity kana kubira vanhu. Hasa ndasvika kutambura kusvika ipapo ndichiri right panguva ino ndichiri satisfied nezvandinowana nezvandinazvo. Ndichiri bo. Handina need yekubira munhu. Handina need yokubira munhu. Saka if you hands I like you both but we also the ticket. Kwakanzi ticket hakuna. Ticket rakanzi hakuna ticket rakatengwa. Handi ticket tikakanda. Rakandwa ticket nacheri zvikanzi ticket iri mubikigwa because ndo zvada kuti akakubikira mapepa. Ndakamamira ini mai ndo I can ndinozviziva zvinhu zvekutoda kungoti mai vanondi underestimate guys ka. Vanondi underestimate zvokuti ndine guys ninika ndiregewo ndite munhu kwaye guys. Ndiregewo ndite munhu kwaye. Ndiregewo ndite munhu kwaye. Sho muda kuti chimkoba chibudire kuno ku UK here vamani. Ndiregewo ndite munhu kwaye. Ndisiyeiwo ndidzokere kuita munhu kwaye. Inga ndanichingove munhu kwaye wana ndineni zvakawanda ndinongodzira nenye munhu anouya nenyaya yake. Munhu anouya nenyaya yake ndiye anotaura nyaya yake. Nditauri nyaya dzisina munhu mukati. Muridza nenyaya yake otaura nyaya yake ega. Vo concentrate nokuti kwai meli wazodai meli wakazoba meli akazodai kwai vakashayana mari yekufiji tiketi mariona zvino nhasi vari kunyarira pai airline yafonwa vamwe vanoziva kutarisa matiketi vakatarisa manhamba menu ndaona kumende umwe murume achiti ndaclarify ndaconfirm manhamba iro it's a legit ticket but vanga achiti kwai the ticket is not legit ndo zvavanga achitaura kuda kundiburitsira chimkoba chitakarangana night club chivibration kugweri kumwende kuti kwatayenda ku Midlands hotel kuda kundiburitsira chimkoba 60 pano naimbuya
but this time vachadzitara Melly vacharisa respect. Nicharega kutaura nezvangu because mada kuzvita personal handiti. You are now taking it personal. No, Leona, no, zvakwana. Tatakanyarira nguva yese. Tatakanyarira. Ende ava Mutawanda Junior kuwacha ndo hanzvadzi vadara vachinda cheka PNR chichi ndatoona comment yenyu. But zvachinzi kunyepa vakabigwa. Iko zvino vari kufamba vashayiwa ma victims ka ndakava 24 hours. I want to see those people because I know kuti hakuna ndina munhu anoti kwai anochema neni achiti ndine mari handidli mari yecharity ndiunze kutukwa pamusoro poupenyu hwangu nekuti ndadla mari inofanira kubatsira munhu. Ndadla mari inobatsira munhu inofanira kubatsira munhu ndozviunzira kutukwa. Can you not see kuti I am blessed? Naigogas, can you not see kuti I am blessed? Ini ndiri munhu ari blessed guys. Ndiri munhu ari blessed. Ndine kutukwa blessing yangu inomboya pandika ndotombovhunduka kana nemuti but Mwari I don't deserve this. I don't deserve these blessings. Mwari, what have I done kuti mundiitire zvinhu zvakadai? Ndotombovabvunza Mwari. Because ndine ropafadzo mbuya inini. Ndine anointing iri pandiri. Why? Because andibire nherera nechembere nevanotambura. Handibire nherera nechembere nevanotambura. Mugare makazviziva. Ndine zodzo ndine zvimwe zvokuti pane nchiti apo pakadai so zvinongoitika zvega so. Mwari vachingopindira so. That's how blessed I am. I don't need a lot kuti nditi Mwari vakandiblessa. Zvandinotori nazvo nditori blessed zvokutodaro. Nditori ishoma izvozvo ka ndinotoona ruoko rwaMwari zvinoshamisa. Handifi ndakada kunzirwa kesi yekunzi adya zvinhu zvevanhu vanotambura vana venherera chirikadzi kana kuti munhu asina ari pa dying bed. Melly wadla kutora rufu rwemunhu kundisa kuzvisa pandiri. Hatidaro munongori nelaki rekuti zvinhu zviri kuitikira muno mumutemo saka tochishandisa mutemo dekonga kuri kujonika takatopedzerana kudhara nepasina zvese izvi. Musasatauri nezvezita rangu zvino tiri kuno kumutemo saka tongoita if you go to Rome do what the Romans are doing. Tochita zvemuno zvemutemo iyoyo handiti ndizvo zvacho ndogame racho kuzi chamuri kurwa neni murugwane ndadii. Manje, you are not fighting me. You are fighting the God that has started this ministry. Mazvinzwaka. You are fighting the God that has started this ministry because you can't stand mukadzi mukuru kugara kudai so kuburisa mazino pazhe kudai muchitaura kuti ndezvekunyepa mapepa akazobikwa vakashiyana mari itsotsi vakatodla akaba akatoba mastand makaburisa mazino kudai akatoba mastand wakambobigwa stand ndiani akambouya akapa mari Melly kuti Melly mari yangu yestand ndiani. Standards tebe kunge matomati sepamusika ekuti unoenda panomasa paunotenga masendoya. It's a process, a procedure. Nanhasi tirimo tiri kugwa hondo dzedu tirimo magroup iro ratakafomerwa nemastands. We are there. But munenge muchihumbana muchitaura. Tirimo ini ndakabudisa mari yangu inotori yakawanda darika Mwari mustage yemastands 3. Ndichibhadhira kucancel straight. Saka ndozoba papi izvo zvichibhadhira kucancel. Tichikabhadhira kucancel straight. Vunzai vamugabe tinashe mugabe kuti pandaenda ku South Africa pa guys vatinashe mugabe ndanga ndisinawo here ku remembrance uko ndichifambira nyaya vavunzei vatinashe mugabe ndichaposta picture ndidaro pana tiri ku remembrance uko chifambirawo nyaya dzavo I process vaitofambirawo dzavo ini ndichifambirawo dzedu vane masende avo wakatenga unotofambira haisi zvitengo pamusika madoma haisi stand kutenga pamusika namusati mambotenga stand kuti munoti ndatenga pamusika ndadzoka naro. You don't do that. Ndakasangana navanhu mugabe kana togama picture tiri ku remembrance kuti tipinda maoffice guys, office to office dakunyatsa kuisa kuti tave papi zviri kumbofamba sei. Remembrance katipa file nemapepa kudai everything tinazvo it's recorded everything. Takaenda titori group ndabva kuno kwa ndakanimirira tikaenda tiri group vakati mapepa enyaya magetsi tinosvika kubasa isu tichingopinda mubasa magetsi achinda anodzoka pakati pousiku tachaisa todzoka hatina chekuchinyoreso tikasvika pakuofa remembrance saka totenga here generator muite basa redu tatozvipira takutenga generator. Munhu anokudai vakatora mari dzavanhu dzamastand hakatora mari dzavanhu dzamastand ndestand ndochida kukanzurira musazodaro
But this time muchataura kuti muchaunza victims akabigwa whoever akaisa mari kuna Melly muchaburitsa machats ese screenshots ese muchamaburitsa. Guys, put up this out of character. Guys. Muti kunyarira kwedu tichita kunge vanhu vakapusa naye. Kubva neswambire echiku kusiyana kutoba mari kutosiyana kudla mari vana vhiko azari level levheko alivhiko ameno nokuti ndine munhu arodawo akumbira live nyaya ivheko yari kungotaugwa mastreet muchinda kune munhu auya kusentime tati live yaye munhu yeye angatouya kuseri kudhara ush akandikati ma V11 kumberi munhu suri akakanda ma V11 ose ari kupi ndikupe ma V11 munhu uya musiyamba vamuteketeke nemunhu because you are just after Melly cheti. You are just after Melly. Personal ruvengo ndokuziva. Ndakakudlirei. Ndokuziva. Daily Mary. Uri muromo wo stroke awu gym ya winde gym you don't even exercise. Unongochingoti Mary. Uri wo stroke muromo. Pane kuti ufambe makusenisede kuti take a walk 10 kilometers 5 kilometers uri busy nokuti Mary talk a walk still kankuseni chijima because takuinda age kuzvi 46 45 I see easy. It's not easy. Tatuza kuti my body anda kushandigwa. We work for the bodies. You want to go to Mary. Yeah, the problem is not to but just me guys, I'm going to have a send out money and go away. Pepper. That was the down quit and the dirty life on a time. I'm going to tell it. I'm going to tell no going to tell it. I'm wearing a Africa. Vachiti Makadini Sisimeli, I need your assistance. That guy arikujuti bossy vehicle looper and akatitsota mari, akatitsota eloti, zitarakere kuba aijuti tafadzwa chimari, achishandisa Zim number, and achishandisa WhatsApp to scam even direct call. So, zvakaitika takamufonera tichida help yake achizviti agent ve-island. Anoita zvese mapaperwork yese kusvika vasvika nekuendawo pabasa. Takamudedza kwatinogara kuno akauya zvechokwadi tikataura tikawirirana kuita mapayments edu kwaari akabva aenda. After 2 weeks akabva ati mapayments enyu aita tumirai $100. Ndipo patakatanga kunetsana ipapo till now achabatiki. Takuona kuya pa Facebook achizviti boss veko. Anomaona. Anza achizviti boss veko. So ndo nyaya yatouya ndobva ndatomti mune machats here ndobva akanda maaudios but ava vachauya live yavo vachauya nayo vega vati vari kuchaisa basa kuma6 saka kuma7 ekuafrica kumanje iwai so far ndoda CV passport yake driver's license so far then zvimwe test nechichi police clearance ndichazozvida later after work permit yabuda ivoice rake iri guys zvinhu zvakarongeka zvakarongeka zvisingaiti ivoice rake anomaona saka munhu uyu akati namba yacho yandipa yatafadzwa but namba yacho iri kunditi idirect anzi nedirect iri kuti yatafadzwa yaishandisa panguva yacho nayoyo iri kuti invite anomaona saka apa ndopa vazoti ndokumbirawo kuti tisina 7 kana na 7:30 but anyway panapa tikuwa lap time takamirira mukadzi wekuva vakadzi inew case yeFiji inew case yeFiji yatinayo saka tikuwa lap time ati izvo kwawe ko 3 what saka toda kuti timire bijana kuitira kuti anzi ndikushiya nevamwe ndoda kuudzai zvese anomaona iye wabijo saka ndo zviri kuitika ndo panoitika panonzi pabigwa vanhu mari panobuda ma-V11 sema V11 ari kuuya andichika masocialise abatawo nyaya iyi well done big up chinhu chine V11 toita kufambira nyaya dzakadai kwete kuda kusura muchimara nekutsvaka munhu asina zvipande zvokuba moda kutsvaka kuti kwai wakaba akazodai unoona hatidi kudaro toda kudzana boss vekwewa nokuti iko zviro zvari kudhila nevana anditika vachidhila nevana pakudhila nevana apa vanenge vachida kuti vaonekwo kuti zviri kufamba sei
pavana yavo vanenge vachilidha vachitungamira nokuti guys zvezvandogara ndichimbokuudzai kuti pasocial media ka vanhu imbinga dzepasocial media mazozvibvuma ka zvandogara ndichikuudzai kuti vanhu imbinga dzepasocial media vanhu imbinga dzepasocial media ndogara ndichikuudzai pasocial media panoda kudzikisigwa kunzi uri murombo munhu wese anenge achizviti ndiri mbinga pasocial media handichimaona but real life inozongobuda bosi vheko inokuti mistake yavakaita bosi vheko ava ndekuti kune vanhu uyu wangu auya kwandiri vakatovadedza kuti uyai kuno tikuonei vakaenda paground saka munhu wakaona haangatadzi kumuziva kuti ndiye munhu atakapa mari uyu because vakasvika paground kagaisi vakapiwa mari paground animaona vapiwa mari paground vakaenda vakati takuzoda $100 animaona mapemits abuda and ivo vanotawo zvemapemits zvevanda zveimmigration but guys chirega ndichikuudzai pano pachokwadi inini handidhlere bhonzo kunyara andika because tiri family tiri team takadai so and despite kuti tinombokona nachiundira nchita sei handi muri kunzwa guys hakuna zvemaagents zvigaisena inazvo muri kuzvinzwa take the bait wega enda painternet ipapo pega guys unoapply try to apply wega unogona kuwana visa hanimona unogona kuwana visa try kunoapply wega maagents ese akuti hey what immigration hakuna guys ndizati ndiri kucreate ma-enemies nevanhu vane makambani avo ema-agents sai because ndichida isoka ndiri kuvavharira business but it's the truth guys, it is the truth. Inda kune munhu ari ku-UK ari ku-Canada kuAmerica kuti sha ndoda ku-apply how best do I do it vanokubvunza kana uine mapaperwork sengere ku-UK kana une zvinhu zvakukaisa ma-title deeds emba uchiya kuzovisita ukaisa mapepa ako emotikari kana une mabirthday vana vako isa mabirthday vana vako woisa anything chinoprova kuti ndinodzoka ndiri company unogona kutopiwa visa wakari vara kana uine makambani une bank statement yako nemari put everything I'm just going to zvese itinerary yako yese yakaronika zvese vanogona ngokupa vanokupa visa. Izve ma-agencies aya ana veco agents immigration ana minisheki nasi kutozvitaura because minisheki yakadlawo futi mari yetimu rangu rimwe panapa andimona guys it was a surprise kuti pavanhu 14 tati 15 ndikabuda ndije pavanhu 14 guys 14 hapana kana one akapiwa pavanhu 14 ava vataisa neminisheki company iyoyo pavanhu 14 ava paive nemakadzi vamwe mazimbabwenzi akaitoita mapepa avo vakanga vaita mapepa kudhara muSouth Africa vane mapepa anga akatorwa nemaSouth Africans handika vane macitizenship vane tori nemakambani vane magonyeti vakaindisa zvise izvozvo ani muri kuona kunyimwa visa guys mareasons achona akabva kuhome office ainzi abva kuhome office tasingatomahwisisi pamaemail achona hey you're not coming back you're not eligible to come back shumpress chaichaiwa makawa achitagwa sita kutozvitora because mazita racho rakatobuda hanimona kwai watisi kuisa bepa rakanotora paFNB achitomanya kuti gainde paFNB ndotora proof inozi bank statement akamhanya paFNB ri padhuze kwai he tinenge tisi kuisa bepa iri rinenge refeki we were shocked right ndandakangamwa yenyu tetekiri ndandakangama right ndandakangamwa yenyu sisikiri timu rangu rashaiwa mavisa iri anditika invert timu satashaiwa mavisa pachiri kuitwa mavisa pana sisikira vakauya vakatila kuitira murume wavo bankuru vangu ati kuti vadini vari kuAmerica vauye guys vakaburisa paperwork yekuti ndofunga paperwork ravo rinozara faira vachinzi tipe chakati ndikapesera ndaitenga ndaipindira kuti naiwe kuma paperwork yacho nechinga but still vakapiwa paperwork yese munhu ane mapepa ekuAmerica munhu an American citizen vane mapepa ese and everything zvese and everything vakashayikwa. Saka ndiri kuzama kuti guys ma-agents vana this immigration company this immigration what it's fake guys try tora betu ite wega mafake aya guys vese vana veko vana chindi tozvitaura pano musaindeko ugodzoka mangwana chikwazi ndakadligwa mari ndakanopa veko ndikanobhadhira ndikazodai kwanzi please guys yana Sweden aiite visa it's a work permit isiri kutaura zvemavisa knowledge mapfumo kutaura zvemavisa iva vama-agents ati kwaitinoitira vanhu ava ameno hatizivi kwaina uyo yana Sweden inenge inoita zvema-work permits handizivi yana ndosa hatisi kuimentionawo because hatisi kuizivi kwaibombira mvise wig iyo iwigi yoyi nhasi ndo content yenyu yoyi ndo content yandikupawo ma-upcoming ma-social life vanambuya mulambo vatotora content wig nawig saka guys mugare makaziva kuti
zvese zvokuti kwahe maagents hakuna. Visa rinopiwa kuembassy straight. Hakuna munhu anoti kwaitora mari achiti kwai ndipendi kuapply ndizodai. Applya wega. Impavha vana vhekwa vana misheki anachi. Isu misheki takakataenda because tanga tarifewa na more boys minutes. Mukoma more boys. Saka semunhu anotrasta mukoma more boys aitrasta more boys zvokudaro. Takati zvaita. Sekurifewa kwandakaitawo chi Shellers auya kwandiri ndabva kuitigwa na KC ndikamuti ini rangu rakatona nonzi KC but takapiwa number number. Muri kuona? Ini ndakaitigwa rakabuda. Shellers akaenda kanofigwa mari pamunhu 1 year. Muri kuisisa? Zvazvinoita. Recommendation isi takatoenda netrust kuti taraigwa na mukoma more boys. Saka ndopengera ndototi mukoma more boys imbavha. Ndotokuya panoti imbavha ndovakandiraira. No, pamwe vakatombonawo munhu 1 kana 2 akaitigwa ikoko. Anti mazvona. Vakabva vatirega tipowo vana SIS MELLY vari kuda kuita tikapiwawo tikaenda ikoko. Anti tikazopiwawo namba dzawo you can see nevakanga vanditira inini vari kuno ku UK. Shela dzauya ndikati namba ndikamupawo namba. Akazonodligwawo koko vava voga. Zvisinei na MELLY mukati. Wotonzi wakari saka woto imi guys. Zvakaoma pasi zvamide pane varoi kana mozogara guys. But anyway, we move. Saka musaenda kuma agents guys, pindai mega pa internet. Muzame. Kwanza recruit and scholarship ina ntoizivi ndeyekupi yoyo. Recruit and scholarship consultant ndeyekupi andiizivi. Pachandongoziva vana immigrant zvinenge zvinana immigrant mukati what izvozvizvi what ka guys. Ingo tora amen guys. Risk. Sometimes life is all about risk. And if you want to risk can pay off. Guys, you take a risk, sometimes you pay off, sometimes jirwa, but 90% jirwa, 10% vanela kravo risk gonna kubuda. Watanga babaya, watotanga. Hello. Bo, could you say? Ndiripa live ende kungoti ndabaya live motanga kufona kana ngoyambi December. What's going on? Why? Alright, bo. And more. Saka guys, zvinoita kuti nana immigration nana what avana chichi siyana inazvo. Guys, inda kune munhu ariko, indai kune vanhu vari kunze kwenyika moti naiwe Ketina island ndino apply say anditika Shakira ine music yekubuda kumusoro ende zvakaoma. Noise yacho inenge ichitwa pano. Inoshati varidzi vacho nove music vanovata sei mba imomo. Hello. Dzimai radio iri kusvika kuno iyo. Wigi yangu yanetsa nasi. Imi guys yana ine wigi yangu. Hanzi naTakalani ndipei link rekusvikepe ndobhadhara hangu. Takalani ndo paunodhligwa marapa tatikubva utaura izvozviso. Takalani, go and do your research. Takalani pa internet pane information yese inoita research yako. Handika kumbira vamwe vakubatsira kutsvaga ita wega zvinhu zvako uzochema wega zvisina mari mukati nokuti zvinonetsa zvekushandisa vanhu izvi. Unozodzoka kuti ndikudliwa ndadligwa mari. Apa anenge akuitira zveshuwa. Anenge akuitira but anongoita paperwork kuti anozati chisvika zvamavisa ko zvinongono rejectwa. Utodza kuti nani mari don't refund because ndatumira zvinhu zvako. Anenge atoita zveshuwa basa rake because anotumira paper yako home office but munenge musina information yakakwana nekuti vanofana kukupa visa. Yodzoka isina wobva wati ndadligwa mari. Animona. Hii game rakafanana nere iyo link yauya thank you ati Takalani iyi link wapiwa simple ndo zvinoitwa izvi. Link watopiwa iro link iro varoda kuita zvemaship vese zvemacruise iro link iro rabva ratouya ndo zvinoitwa guys. Ndo zvinoitwa izvi.
iro link iri chitorai link musaneta kuapply, keep on applying. Zvakafanana nevaya vari kuda maCOS vaya anditi keep on applying pa Indeed, musaneta. Isa more than 500,000 more than 500 ma applications one day uchapinduka. Musaneta kuti ndakaisa ma application 50 handisi kupindurwa, handika vari kuadvertise handisi kupindura. One day zuva rako kana rasvika kunotogwa application yako inobatwa, inopinda mu right hands application yako wotoona kutonzi uya. Rambai muchiapply. Ari kukandwa ma sponsorship ane case but ariko ma 1 2 1 2 3 ariko, munoramba makabata. And I feel like could drive a wig. Hey, the wig yako maisha impossible ai man stupid ane wig. Anmona. Hands ndipe wangu link rema universities. Okay. Uyu kare niwo out cha business munaenda kutry ma CV ne LinkedIn cost ete cost gaiti ningiri. Ndiba natenge tishida vakadai. Anmona. Moto chotobatsirana chitoenda inde ripi link pane link ra post web. Hey, thank you babati nashe, thank you never understands. Babati nashe vati wig gaira beiripo. Kwanza babati nashe 500 wig gaira beiripo. Thank you babati nashe saka wig takaenda atisi kupisa wig. Thank you babati nashe vakanda 5 wire masters. Hey, saka ma CV kuna Karen uyo anoita zvema CV yake moitigwa hanzi ndaneta ne application yo zvaramba dumepi pa kazhinji kachona kana wakuda kunosvika pa kunoteura mvura unenge wapa dhuze ramba uchi apply. Ramba uchi apply. Usamire ramba uchitarisa uchingotora uchingoapply uchingoenda wakadaro zvinoita chete. Dzakanere 1 hour guys, tingotaurisa pana pa 1 hour dzakanere tifonere munhu wedu kwanzi 1 hour. Okay. Right. I'm going to send a message that I'm ready. Just get to it, say. Rukunzwa ndiji. Star party, guys. Star party. Thank you, princess. I activate the star party, princess. Alright, come here. I'm ready one. Hello? Yes, Murisai. SIS MELLY. Tiripo makadi zvenyu. Star party, guys. Right, ndimi kavari kunyika dzekuzhoko kuna na Fiji. Tiriko vedu we zvakaoma skana. Zvakaoma maskana. Tiko vedu itai uka star party zare vaskana chizadzayo zvechi star party icho. Sadzayo zvechi star party askana star party yo 4 minutes asara. Saka imimi tiri pano zveda atisi kumanya sekuti mati ndoda kuuya ondudze vanhu mawira andakaita zvese and everything. Handitika tave pano. Thank you Saruzai, thank you Saruzai. Tave pano. Toda kunyatsodzwisisa zvichifamba kuti chi chakaitika makafamba sewe ketina ungarizwa tukai wigi bati unoruka wigi urukira mukoma wako wigi handi ndi unoruka ma wigi urukira mukoma wako wigi ka afeke zvake apisi mukoma wako anopfeka wigi. Saka chi chakaitika. Thank you Karen, thank you. Chi chakaitika takai kutudza kubva pa day 1 kwa makaona information yenyu zvichinda kusvika mukwire ndege yenyu tiripo takadzikama zvedu tiudzei hapana kwatomanyira. Rwendo ke ku Fiji akakaka. Kai zvodi unoitirwa nzeta. Waitirwa nzeta rako. Unopinda muFiji sifuri kunoona nyika yeFiji. Paunopinda muFiji unoti uri kushanya kuFiji. So kana uchinge wasvika kuFiji unozonotsvaga mabhoti kuti muende kuNew Zealand. So tasvika muno kanyika kanaka chakakashatira kana corruption. Makasvika rini ikoko imi? Isusu takauya muna February. Hey, zvamatorova muriko? Tarova ende unotopedzera watove stuck. Pakutenga matiketi unotenga nereturn uchiratidza kuti uri kudzoka kunyika kwako. Tiketi mari imari tiketi? Inini pandakatenga tiketi rakaita 1.7 US nereturn. Takatenga pane inonzi go to gate. Alright.
tatenga matiketi aya tasvika tainyatsoziva nezvenyika yacho tichisvika tichigara mumabnb achiita $50 a day kuzvipedzisira mari yatopera unenge wakatakura ini ndandakatakura 2000 ndichiti ndeve kuzopinda nayo bot ndeve kupindisa bot 2000 yakasvika pakupera kanyika kanodhura hakana kana une $100 that's $50 kana une $50 unenge une $100 and inopera just like that. Okay, kumabhoti taenda zvanzi mabhoti anofamba September. Mabhoti anotanga kufamba September. Tikamboshingirira tashingirira zvaremba towards tamutonoda unosvika kuna September ndobva pafamba chipost nekuti vanhu vaifamba vachitsvaga mabhoti pafamba chipost kuti anyone anongobatsira muZimbabwe kucrossa kupinda muNew Zealand kana muAustralia anobhadhariswa a fine of 100,000. Mira ndikutumire picture racho kuinbox code. Asi mazimba acho makatowanda ikoko. Zviri kuratidza kuti mazimba takawanda ndozvazviri kuratidza. Saka vanhu vakanyararawo vakazvitinya variko kuFiji uko makatowanda because ukana posta rozofamba kuimisa kwidze pakatonzi maZimbabweans yayo. Pakatonyorwa specifically Zimbabweans. Saka chiri kuitika ndechekuti inini maonero andinoita ndechekuti muZimbabwe muzimba muno arimo ende muzimba muno muastika arimo because unomuda sei kutenga tiketi zvinosvika kudhura. Mira nditsvage chipost chacho ndichitumire. Kubva matozikama kuti vari kubva kuZimbabwe. Thank you mapipi. Naijesu kwai chakadonzi specifically Zimbabweans. Guys. Zimbo harisi kutombodiwa muno. Takapareya sinaini nokufiji kosa hatidiwi. Kunonzi kunotonhuwawo nhamo hatidiwi. Inini pandakakwira ndege ndichiya kuFiji ndaifunga kuti kunokwirwa ndege nyika ino yakaora hakuna nyika yakadai. Kwakamira sei tiudzeiwo. Ndimi chadoti chokwadimi. Thank you tete. Kunorwadza kudoko. Kunorwadza kunodhura kurarama. Kune vanhu vakasara vanofamba vasina bhutsu. Varume vekuno vanopfeka masiketi. Varume? Varume veFiji vanopfeka masiketi. Saka munotopfekerana? Zvakaoma. Zvakuno zvakaoma. SIS MELLY ndikuishaya post yacho but ndinokutumira even tabva pacall panapo. Alright. Saka imimi mapane health system makamboenda kuchipatara chekwei? Ndingade kunyeba handisati but zvipatara uchikufambawo unotonyatsotoona kuti hakuna zvipatara hako. Zviriko asi maybe zvishoma. Zviriko but zvakaita sana parirenyatwa hakuna zvambochiona ini. Ko kumbowa unyoro zvokuti kuAIDS chichi HIV koko kwamunambozviwa kana ndikanyebe vanhu kuno vari utano vanhu kuno vanodya kazvima sea grapes vanodya kana matumbu efishi chaiwo naona matumbu efishi achidyiwa ini atinorashaya anotosvidwa achidyiwa. Saka vane utano. Saka mative neutano zveimi ani mukutodlawo matumbu efishi. Tiri kudya hedu asi moyo wave kumba SIS MELLY moyo wave kumba ende kuti uchidzoka kumba unonyatsoona kuti zvikwereti zvawakatora uchinyeperwa kunzi ita so unosvika uchibudirira. Saka manje kana chiro mukatiza zvikwereti zvamakaparamura kura kumba kona mukaramba makazvitinya muriko zvikwereti izvi zvichazongodi. Ndakudzoka ini SIS MELLY ndakudzoka ini. Saka imimi pamakasvika kuchika kuFiji makatanga nekuita sei kuti murarame makadini mari yenyu yapera paya moto mabuda maona kuti mari yakupera muri kugara paBnB mazodii makabva mafamba sei? Taitokumbira vari kumba kuti titumirewo mari. Isusu takapinda muno tiri 10. Makawanda. Tiri 10 takapinda tiri 10.
Oh, takawanda kudaro. makatokwira ndege 1 muri 10. Aiwa, vamwe vakauya pavo vamwe vachizotera kumashure. Vakatanga kuuya ndovaifanira kusvika vachititsvagira. Vasvika kunoko vavatanga kushaya. So you know munhu mutema hauteerere kuudzwa kunzi zvodi tiri kushaya. Unobva wati ndikaenda pagiraundi inini pamwe vaki rangu rinozarura zvakawanda. Ndizvozvo. Tichibva takwereta mari. Saka vinaikola nyaya yenyu yakaoma. Saka imimi kubva pamasvika pane here vakambonzi vakakurusa nebhoti vachipinda muNew Zealand kana muAustralia? Inini maonero andinozviita ka akuendeke sei ndiri kudaro. Vanhu vemunyika munomu havana huori. Nekuti mabhoti anotowanikwa zveshuwa anobva muFiji achienda kuNew Zealand kana kuAustralia. Asi vanoda New Zealand passport. Chimwe futi chandakaona ndechekuti mabhoti aya anenge ari evarungu. Murungu anenge ari bhoti rake. Saka akazokuona manje vaZimbabwe unekadzeta hazvishandi. Pati huori ndofunga huriko kwamusi kuziva henyu link rehuori chete. Asi huriko nemakaendri kudaro. Ndani chimboverenga paintaneti apa. Kunonzi ndokunosmagliwa nako madrugs ari kubva kuAfrica kunoko. So kutoti maZimbabwe asapinda ndofunga inyaya yekuti pamwe kune wakatombobatwa nemadrugs iwayo kana kuti vachishandiswa. Kunonzi ndokunopinda iye zvinezvi ndokusmagliwa drug rese riri kubuda nepaAfrica apa. Kwai mawarehouse emadrugs ari kuAfrica. Saka achibuda kuAfrica anoenda nekoko kwamuri kuFiji kokoko achisokusa pinda muNew Zealand nekuna Australia. Saka corruption iripo somewhere but hamusi kuziva link recorruption iriko. Sadike yemabhoti zvayo ka munhu ukanzwa murada kuita dzeta tiza neupenyu hwako ndei ndiri kudaro. Mapotsi ekunoko kune kwakavharwa kupindwe nemunhu. Saka zvekuti wataura nemuridzi webhoti ka hautombotaure naye nekuti anenge ari mukati. Iwo ukada kupinda mukati bobo obva wanzi uri kudei. Munogumira pamunogara padenga iye anenge ari mukati. Iye anenge ari mukati mumvura macho. Munyika ino yakazara mvura zvokuti patakatosvika takatozviona tatoti iwe taenda isu kuNew Zealand. Like kuzara mvura as in like kuzara mvura how? Kune mvura like ingori mvura kwese kwese saka mabhoti anowanda. Saka taitofunga kuti mabhoti unosvika uchitosarudza kuti toda iyi. Asi zvishande zvichidaro. Okay. Saka imi hamusati tasatapedza nyaya yedu. Masvika kuhotera paya maona kuti zvimari zvakuda kupera 2000 zvamaina zvazvo kukurusa kuenda kungizvi. Mazodini paya? Takutaka kukumbira vari kumba titumireiwo. Mukaramba muchibhadhara murimo muhoteremo? Tikaramba tichibhadhara tichosvika tiripo. Saka muri muhotera so? Izvozvo takutochengetwawo pamwe pamba pane vakatonzwawo tsitsi. Mari yanga yapera kuhotera mukachibuda kuhotera? Mari yanga yapera vamwe vakadzoka kumba nekuti handipa kutenga paipi vanotenga nereturn. Isotobva tamboti regai timbosvika tikasvika todikirikira pamwe tinosara tichiwada. Hatina kumbowana. Return expire. Because tatakatenga matikets ane refund anoita refund but tapiwa refund yedu mari yakazodzoka iri mari isina basa hatambosesekedza. Zvino manje ndopatakutoona kuti nechipost chakazotenderera icho hapana. Saka pamba murikugara muri kubhadhara rendi kuti mugere chete? Tikubhadhara but vanotinzwira tsitsi vanodzwisisa zvavo kuti vanhu ava havana havasisina mari. Saka ava vakangotibetsera nepekugara. Womugara mafree henyu? Unotongoonawo kuti kutenga chikafu chidii. Motenga chikafu nechevanhu vachevavo? Unototenga chikafu apo vanodya vanhu vekuno. Ukatenga huku inobiswa poto yese. Saka huku kune huku? Zvinhu zviriko but kwakasara. Zimbabwe hai kutori right kuZimbabwe. Alright.
Saka kana maningirira matenga maita huku idze zichamari huku imwe chete. Huku inoita $15 Fiji, $7.50 US. Kuti chama price eku Zimbabwe ne huku. Saka kune hufe. Hakuna. Saka kubva February kusvika izvozvi muri kudlema toslima kaima musi kudya starch. Madi. Tiri kudya madhumbe kaiwa yaya cassava bai. Madhumbe asi health here. Zviri health tatore shabi, tatore zvimiviri zvakashata zvinosipisa. Vanhu kuno kuvanodya kusvika vakudikitira. Vachingodla. Vachidya. Saka imati joina kutodlawo muri chichiko izvi madliro ewayo kutodikitira muchidla. Idiwe. Show modini. Muri vangani saka mazimba ipapo? Isusu mazimba asara tiri 4. Pamba ipapo mose. Muri pamba ipapo mese. Hello Kola? Sorry, ndakada baya mute. All right. Muri 4 pamba ipapo mose. Eish. Saka imimi chikafu chamuri kutenga muri kushanda ipi? Muri kutenga munowana ipi mari? Totokumbira vari kumba vachititumirawo twavawana itikoto vachitipawa. Naikola saka musikona kuti zvamuri kuita zvina kana sensi. Kubva February muriko muchikumbira kutumigwa mari kuti mutengere vanhu ava vanodla sengozi kudaro chikafu. Pamene kuti mari yauri kutumira haisi kuti dema mutokanzwa muinde kumba. Chaneta manje takuchienda kumba manje. Ashandi kole nokuti mari yakutumigwa every time chitumigwa. Mari yede makatenga tiketi makaenda kumba. Nokuti muri kupiwa nevanhu vari kumba vakatarisa kuti munge muchitumira. Ndo mukutumira ikuno yavawana kuti mutengere vanhu ava madhumbe vachidla nematumbe Fiji. Chokwadi. Aiwa zvikubuda Kola. Hazviiti taura chokwadi. Tiri 4 kudai vanhu vekudzimba kwedu vese vari kutotukanizirawo mari yetiketi. Tosaka takabhanya tikati tipe haku tiketi sisimeli uye akatengerwa asingade hake. Ende zvechokwadi dei tiketi regona kuchinjika zvaitori nani kuti rishandiswe nomumwe munhu. Andichimaona. Kana zvichiita ndibatsire haku sisimeli tiuye. Mune bepe kuchipatara. Paundo bepe kuchipatara makambo admitiwa to kuti tikwanze kugadzirisiwa. Tinogadzirisa. Muzvone pakuna kurapisheni kauko. Mune vana kumusha? Mune vana? Kwete handina. Wo muri single wenyu? Imi muri nani muri single? Kuna vamwe mai variko kufiji koko kuda vari nemeri kuti vari kumwewo vane 59 years. Munavo ndimi? Kwete handina. Pane vamwe futi vakandibata izvozvi vari kufiji koko. Pana mai vane 56 years vari kugara nemwana ane 43 years. Aiwa, ini chandakatozoona ndechekuti munyika muno zimba ririmo. Aiwa, zimba ririko. Aiwa, zimba ririko kwese hakuna kusina zimba. Pana bhudhi vatondibata mirai ndiva ndikuvafonera apa. Pana bhudhi vanenge vanototi hamuzivire kai ndikuvafonera vari kuti vari kufiji kokoko. Vanga nditumei ndinotsvaka musikana uya ushurota uyu. Kuna bhudhi vari kufiji atoti nditumei ndotsvaka musikana yeye. Mufiji varimo. Unotombosangana nevamwe vanhu mungotarisana hazvizotaurweka kuti hamuzogona kutaura but mune vanhu muno. Kumurigere kuti mumhoresane muchiusangana munyika yemumu. Zvakaoma siseli. Saka muna kana kwamunoita peace job kana kuwachira mainde ewa kana kudii. Totowacha sendi papapanda tosarwa hangu netunguva toshoma kuti tichibuda timbonotsvaga zvekuita. Pane kwatakawanawo kwatiri kuita kumaIndia ikoko. Kwamunobata asi vachibhadhara izvavo. Vanobhadhara zvavo. Hamusi kuitwa sex slave. Kwete. Because maIndia ndo zvavanoda ndimunoziya. Kwete kutongoshanda wotobva wotopiwa mari yako. But vari friendly vanhu vacho. Vari right zvavo. Munoziva here kuti kunyika kwamuri kufiji kundo kunonzi kunotogwa vanhu vachiendeswa kunoitwa zvichihure kune dzimwe nyika zvokukidney batwa kwevanhu zviya vakadza chiprocesswa chichi.
Zvandikanyamba SIS MELLY asatambozvidzwawo. Oh. But vanhu vekudoko vari right zvokuti. Vane moyo wakanaka. Ndikanyemba. Saka rice iriko. Risere. Atingambotadza ati kune mvura uko. Rotorimwa rimwe mvura. Saka mutodya marice nemadhumbe momabika sesadza. Anongokwatiswa birego kutumira mapictures echikafu chacho. Tononaka i. Ndiyena chairo iri. Utozoona kuti kuusha kwedu kuri nani. Matambura asikana. Asi nei mwariwo muchatirwira sisirini. Iyo bhutsi yerovha yakawira kuZimbabwe iri kuita kuti zviome kuZimbabwe kudai kusvika rini vanhu vachingoti asikana. Zvakaoma unomboshinga uchifuka nhamo yekomba. Asi uchizoona kuti kumba kuri nani. Kumba kuri nani. Imi hamuna kana murume futi ari kumba kana mwana. Demakatizva kana makapinda kana muSA zvenyu munhu ari 1. SIS MELLY taura izvenyu. Pindai dzokere mamuchibva kuZimbabwe rikati kuSA. KuZimbabwe. Ikona enda mupinde zvemuSA mukatsvaga stay in yenyu munogarapo. Hapana nombozati hamuna mapepa. Makatana passport muzvigarira padhuze muSA yokuti chikaicha bhazi 1200 muenda kumba kana mukati chaibva zitoti vakomana kwidzai mai vaminde navo zviri nani muri vatama vakumba. Zvino kwamuri koko kweFiji kuda maingoda yenyu kwira ndege kola. Because kwamuri kwatatowana mastay in SIS MELLY. Totsvaga madzokera kumba kola. Kana maakumba mukati mastay in totsvaga South Africa stay in moinda munogara pabasa muchishanda. Ndokumataenda kumba totori kugadzirisa ini mwedzi uno uchingotanga November achitanga uenda kutoenda. Beta. Saka hama dziri kumba nabhodhenyu vakaunganidza mari tiketi vakazviwisa. Saka ende ndiri vakutona malive iwaya kuti chokwadi kwakaoma. Vanenge vachitozvinzwirawo patotogwenya dzeFiji idzi. Aiwa zvacho zvakaoma kana zvakumuda kunze kwenyika akachera chikomba. Handiti. Saka hamuna kana zitye chari kumbopuwawo kana zitye chari kuti munodzoka makabata kana chii. Kudzoka usina chavinacho. Mahembe dzapera. Kana uchienda kukunodza utakure hembe. Ukutakura tushoma shoma takatora netubheke tutikitiki. Hey. Zvakaoma. Saka iva vambokupiwo kana mehembe dzavo kana kuti oima zitye dzavasingasadidza kuti mupfeka havakupi. Satambopiwa isu havapi bava. Zvakaoma. Indatofara ngo ndawa kuti mava padhuze kuenda kumba kola ini. Ivhiki rino ramuri kuenda kai. Iro rino iri. Mari dzacho kadodziri kuunganidzwa ini ndawanda kuya palive kuzokumbira mari. Ndaitona hangu tiketi but kana risisipo ndinojingirisa. Unozokundibatsira wangu nebasa. Haiwa basa tinotsvaka kola. Haiwa tafarira. Haiwa kola we love you. Takufarira. Ukangoti chingosvika chito kuZimbabwe tudasvika ubva wati tachatonyatsotsvaga basa toriwana ungosunga uchinosvika pabasa. Chokwadi. Nekuti kanyika karo kwete anyway. Shame. Saka imi visa makanga maudzwa nani zvenzeta izvi? Magurupu iwaya muchingofurirana. Kuti ndanzwa kuti pane kazvisa kavhisa kacho kaneka $17. Saka magurupu enzeta akawanda guys. Akatowanda magurupu aya. Aiwa zeta rakaitwa nemunhu. Zeta rakaitwa nemunhu. Vakawanda vakaita madzeta vakawandisa. Zvishara kudai so uri right sisi. Tiri busy kudai kune ari kutotsvaga link yenzeta so kuti ndino apply nzeta. Nditeverewo kuFiji koko. Ndikaide mhepo yanotsvaga link renzeta. Saka vamwe venyu vamina wepa vari kudivi vari kuita sei vatamboshingirira toda kudzokawo. Munhu wese ari kubhuta chipatapata chekuti achitengerwa adzoke. At least mese yenyu mune mafamily ari kumiramira. Vari kuzama. Beta. Aiwa dzoka ikola. Muzosekana museri ugare madzoka. Mwasi makafuta yenyu hazvinyanyi kuzonyadzisa kola. Mati masimba namadhumbe. Saka zvinyanyi muri kusvikawo nebhodhi yenyu iyoyo. Zvitori nani. Pane kusvika wakaperezika uchibva kuFiji kunze kwenyika kuisland. Zvizonyatsa kubuda.
at least makatosimba munongosvika zvenyu muchingosundawo magaro enyu muchisvika muchara kuti ndibvirei mukangoda kubvunza mai andisiyana ineni mungokandawo rafu musabvunza kuti mamuripi taura zvenyu zvakaoma zvakaoma zvitsuveli chiregai ndigeze chigezai minde kubasa vasikana tisakubatirire ende zvakaoma munobva kuti makabva kuharare ndakabva kuharare alright zvakanaka maini ndizotiudza kana makukufamba kuti ndakufamba so saka alright musati maenda saka murume makambomuwana ikoko kauti kubva pamakaguma February hakuna hloko saka makatota matove virgin mandara chai zvakaoma don't worry dzokai zvenyu kushure kuzimbabwe zvinoita zvine muzimusa munosvika cheko kuti zimbabwe muchiona mune boyfriend zimbabwe hamuna nanchiti kuda mune boyfriend kati pamunosvika muchafendesewa kubva February wakoma babai ichiri bho simova moenda kubasa bho zvakaoma at least tamufara spirit guys amunokuona vari kutomiramira kuhava kuti titsvakirewo matiketi tidzoke kumba matiketi atisi ari kutsvagwa guys manzwa here pana hanzvadzi vari ikoko kumirai pana hanzvadzi vakumurume timbowa kuti ivo vari kushanda here vari kuita seiko nyaya dzacho ari kupiko kuti vai vakwachititumei kuusho chera bhodzi zvine basa rezvokunakigwa nekustress unochitombobvisa stress nai chera aenda mili asazvaza toenda kubasa asazingoringa toenda kubasa vanenge vagara kufiji budha nguva yakareba because atoti kanditumei ndinotsvaka ndingikiri musikana uyu tikati toita kunge tichagomudii tiketi warakadodliwa nestate wobataika namzvadzi naimi saka nzeta iyi inongopinda kufiji chete haipindiwo kunana Greece kuda kuri naniwo kune dzimwe nyika inongopinda mufiji chete imomo musainda kufiji guys handi mazvinzoka kufiji kune vanhu vakawanda uko guys musainda kufiji kune vanhu vakawanda 6 4 5 6 just 6 kwenyu right tachingati times waya dzakwana anoona musaenda kufiji guys mogoitana nzita irorero muchinda saka hakuna kumwe zvondikona ini pavakapinda nemunzi muHong Kong dei vakaziva vakabva vangoti vakasara zvitori nani kusara kumaChina Hong Kong unongosara wamene uchingojingisa unoshanda muzvishopu amene hanzi kuri nice for holiday uchionei holiday kona if kunzi kunonzi akakasara kudaro ne uchionei I'm trying to add you, Lucinda. In a case, Augustina, I need to talk to you. All right, it's not so you K. So what's up? And the next British, okay. iri kuramba kuedha buda udzoke Lucinda buda udzoke Lucinda
zvakaoma zveFiji guys. Kutonhora saka handisi kutsva. Kaisera newigi yangu vadi, iwigi yebasa iyi. Iwigi yegraft guys. Esitola zviri sei? Luta kuedha Lucinda amene tinopinda. Hanzi unoita wega online visa reFiji unoita wega online. Lucinda buda itombobva palive pana pangodzoka. Itombobva palive ugodzoka kana kuti fona itombobva pana ugodzoka. Hanzi doha kunei kudoha kwacho ikoko kune chi guys. Kunei kudoha ikoko. Lucinda namba dzekufona ndidzo namba dzaunadzo. Hello. Hello. Taurisa bichani. Okay, urikubasa. Cheri unofanira kuzoita live iyoyo cheri. Unofanira kuzoita live iyoyo ubatsire vamwe. Right, guys. Rege nditaure tichidai. Munoziva kuti kutaura izvi ndambozvifambira pangu. Masikati ndambotaura imunozi yakakwanisa kwandaishanda before. Ndingoti ndichingoti nini ndakashanda for 10 years under Defence Forces yeNew Zealand. Ndashanda 10 years kudaro. I know a lot zvinoitika. Saka mukaona nyika dzakaita panyika dzati kutaura Australia neNew Zealand. Isiso mauto edu akabatana. Mauto edu akabatana inotonzi NZEC. Saka zvichireva kuti Australia neNew Zealand ndo inobatsira tumwe tuma-island utwa. Handiti vana naFiji, Samoa chichi handiti Vanuatu nebauya akadaro. Saka kuFiji guys izvezvi so even kana vanhu variko izvezvi vari kutaura kuti vari kuvapa nema-NZETA. What happens is kuti vanenge vakatoflegwa, trust me. Kuti vanenge vakaflegwa vakatekawo ma-return tickets handiti. But already they've established. Handisi kuda kuti zvakawanda. They've established kutoti vanouya vanhu vari kuuya nenzira iyo vachishandisa mapassport ekuZimbabwe. Paunozongoda kuti vanokukwidza bhoti, unokwira bhoti iyoyo handeni hako. Asi uchisvika kuno kwaupinde. Because you'll be flagged already. Handimugona. Saka zvatoporongwa kudhara. Bedwe maZimbabweans. Kwa iko kwenye mimi mavisa ekwenye anombwanikwa sekwe kunya New Zealand. SIS MELLY ini kana ndiri seni zvangu. Handifunge kuti pane munhu angataure kuti vana Lucinda vanonyima information. Ina meti ndakataura kani kubva ipo pano amene kuti maplatform mangani. I've always said to people kuti guys itai so. And kuno New Zealand and Australia guys in short terms vanhu vanodiwa kunoku vanhu vane chikoro for the basa rauri kuda kuita. Kana chiti chikoro hatisikuda kuti vane masters kana kuti PhD. Handiti New Zealand kunodiwa ma-skilled migrants neAustralia. Haungouya uchiti zvoni even kana kuti toti kana pama-carers. I'll give you an example yema-carers. New Zealand neAustralia havabate kana usina diploma renursing. Alright. Saka nursing ndiyo unoita care ikoko. Aiwa. Ndikutoona kuti iwo standard yavo yekuti carer anotorwa from offshore. Unofanira kunge une diploma renursing. Ndokutoti vatokutarisa. Handimugona.
kana une tuma certificate chuchi avatombokubati sana Chilton nana Alito so na atodiwiko unenge uchitopedza zvakunguwa in a way. The best way yaunatopinda zviri legit zvekuti unotoya une residence ezvinezvi enrolled nursing. Enrolled nursing is a diploma in nursing. Asi kutaura kwatiri kuita izvinezvi, do you know kuti nhasi uno as we speak, do you know kuti totora vanhu 2 vekuzimbabwe, mumwe ane masters kana kuti ye marketing anditi, koita mumwe ari carpenter ane kana kuti 5 years experience, ane experience ye carpentry for 5 years, ane macertificate ake. Do you know kuti SIS MELLY wakatanga kuapply? I can tell you kuti munhu ane experience ye carpentry anobuda kuya ku New Zealand ne Australia, munhu ane masters ye marketing achisara. Why? Because carpentry is on demand. Yes. Anything to do with construction is on demand. Marketing is not on demand. And it izvezvi guys, vari kuda ndozvati kuti vanhu teererai, endai munonyora paGoogle mutsvake inonzi Green List New Zealand. Green List Jobs New Zealand. Ipapo pachakubudisira ichi malist in alphabetical order. I think so far pane 205 professions dziri kutsvagwa vanhu muNew Zealand, dzakanyorwa in alphabetical order, and dziri guaranteed kuti kana une mapepa achona echikoro you can get a job in New Zealand, because ndo mabasa ari kudiwa. Green List Jobs in New Zealand. Ndapota zvangu mazviwaka nyorai pasi guys, Green List Jobs in New Zealand. Nyorai pasi guys. And the other one, Monty Green List Jobs, inokupa list. Motasa futi kuti skilled migrant New Zealand ne skilled migrant Australia. Ichakubudisai futi, ichakubudisai my list ese ema jobs ari kudiwa ari on demand. SIS MELLY I think takatomboudza futi, takatombotaura futi ipo pana it was on live. Ndichitaura kuti guys, ndikakuudzai kuti isu kunoko yanga iri long weekend. This weekend yatabva, it was a long weekend. Takaita is Kazim festival kedu. Guys, kwanga kwakazara. There was a lot of new faces from Zimbabwe. And vakazara vatora matradesmen. Matradesmen kunyanyanya ma-electrician jawi. Vakawandisa and vachitobva kuZimbabwe kwete kuti kubva kudingi kuSouth Africa. Vamwe avo vari kubva kuSouth Africa, but vamwe vachitobva nekuZimbabwe vachiaplya vega vachipiwa mabasa. Ndapota guys, kunoku they've always said it, because kwakamboita case SIS MELLY yevanhu vekuIndia vaitwa zvema-agents zviri kuitwa izvozvi, zvema-agents emudhosho, vanhu vachiudzwa kunzi yedzeta ndobva ndakuitira ndobva ndadidi. Vana vakaunzwa kunoku vari group vachinzi vabhadharwa ma-international student visa. They got stranded kunoku, vakuda kudipotwa. And then kunoku they've always said kuti never ever use a middleman if you want to migrate to New Zealand. Yes. Kana iwe Australia. Don't ever use a middleman. Kana inini chakusatombounzwa naLucinda agara muno for 16 years kuti ndokuudza kuti ini ndinokubatsira chindipa $1,000 kuti ndikubatsire. I do not have the power to grant you a visa. Every information yaunonida is there on the website. Maybe since where we can come in, because it's a time difference here is almost like 11-12 hours. It is 6 o'clock in the morning on Wednesday morning. Tatopinda Wednesday. Saka isusu patinotozopinda ndepekutoti veduwe munhu atoziva kana kuti kuseri kuti SIS MELLY ndikonektewo naLucinda pane pandanjema ochinditi alright ndokukumbira kuti ndifonerawo kuimmigration undinzwisisirewo kuti apa ndinoaplya sei, because iwe kuimmigration vanoshanda 8 to 5 nguva dzeNew Zealand, of which 8 to 5 dzenyu mimi vanhu vanenge vakarara. Pamunenge makarara isinenge takamuka. That's the only way guys. Musabirwe mari please, tapota.
ende kufiji zvandanichataura zvandanibotaura uyu ari palife chiri Fiji guys zviri kuitika vanhu vemadrug cartels vaya kana musati mabonzwa guys andi makaona kuti guys especially kuAustralia kunotori neproblem valokoto yemadrugs serious problem Pero drugs iwe mu UK makazara madrugs guys makazara madrugs tundusha tunai mwari zara madrugs manje isiso andimukona kuti vanhu futi kaisi kuti vanhu vanonetsekana nekuziya world map chaichai world map chaichai inonetsa vanhu kuti vanhu vaziye kuti Australia na New Zealand vari kupi isu we are worlds apart from tiri kure nekuna na Europe saka if you see on the world map kuti Australia ne New Zealand how we are positioned and how we are positioned in the world is making those drug cartels are making the most money the most profit nekunza drugs avo in New Zealand and Australia mona saka veba drug cartels they've seen kuti kuAfrica ndiko kusina security ndosaka muri kuona makana kuti even kuna Zimbabwe unyu kuti kuZimbabwe kuchange kwakutengeswa na cocaine ana mess acha kuflata mai mwana kuflata ma drugs ku Zimbabwe okay now ask yourself why is it that kuAfrica ako ma drugs is because guys ma cartels are kuchengetera ma drugs avo in Africa because continent yedu is known for not having security those central point yekuzo distribute my drugs to all these countries isiso zvinoya by ship like what these people are saying saka zviku smuggled through my ships and then Fiji is like the central point yekuzounza in New Zealand and Australia zviri kuitika mumvura umu zvakaoma guys zvakaoma kungoti hako kunozoita news dzekuti isu vanhu vekwedu kune kuAustralia vanhu havataure stereki vari kuAustralia kana vamwe vari kuzinzwa kunotori nemuzimba akauya recently truck driver akabatwa ane madrugs ari worth millions in his truck gonyeti just recently hapana 2 months saka nenge achiziva ndatakura zvinhu kusvikira kuti anenge asingazivi aitoziziva akatongonyekerwa akapinda mudhiri rekusmagla thank you sisimave wigi na wigi yangu thank you yatounza vasingaziva zvenzi yangu yambokanda sisimave vakanda andimaona then chimwe chinhu guys mukada kunhikindira mukada ini patakatotanga zvangu kuita questions vanhu vekufiji vaya mukatasa Fijians they look just like Africans and vakangoita sesi kudai history yavo inotaura kuti vanhu vakabva nekuTanzania nguva dzeslave trade and then they settled kupi in Fiji and then kwasika maIndians pavaisi maguru wavo zveslave trade zviya maIndians vakagara muFiji saka when you look at Fiji ine maFijians vakaita nge maAfricans kozoita maFiji Indians which were a product of intermarriage between those Fijians nema-Indians andimugona saka zvese zvekuzonzi hakuna chirwere hakuna chichi whatever Fiji is a country yekuti inotobatsirwa zvimwe zvinhu zvakawanda by New Zealand and Australia they work together it's our sister country Fiji andimaona saka zvese zvindo zvandikuti zvese zvinoitwa izvezvi kutaura kwatiri kuita so nyaya inenge yatozivikanwa kudhara kutonzi kune vanhu vari kubva kuAfrica vachishandisa vada kupinda neNZETA and NZETA is for mawaiver countries kana vachiti mawaiver countries pane nyika dzekuti ivo zvakafanana ivo ana Fiji vava Australia isisu kunoku kana une permanent residence handiti kana kuti New Zealand citizenship I can go and work in Australia without a visa. Australia anokwanisa kuya kunoku achizoshanda without a visa. Andimaona. Saka NZETA it's a New Zealand Electronic Travel Authority. That's what it stands for. It's for New Zealand. And kunoku guys handiri kukunyepera ivedwe. Ndiri kuziya zvandiri kutaura. They see
patrols are serious zvekudaro zvekuti aupinde kana zvekungomhanya. And the funny thing is kuti as an African you stick out like a sore thumb kudaiwo pakati pevanhu vefuka kuti uri muAfrican unotongoonekwa kuti uyo unotongodzurwa pakati pevanhu munotongodzurwa ipapo kana muri bishop machina kuti no, where are you guys coming from? Because vanenge vachitoziva kuti in Fiji vanhu vekufiji even though they look like us ukaisa inini apa oisa mufiji iyena apa unotoona kutoti takatosiyana. Sekungooneka kunoita kuti ukaisa musutu apa oisa mushona apa unotongenyatsoona kuti no, uyu musutu uyu pamwe ndiye angaita mushona. Handiti ndokusiyana kwazvakaita. Saka guys, be very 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 very, ndapota zvangu, be very careful that way. Number 1. Number 2, musadyirwe mari, musade mashortcut vedwe hama we, because mamwe mabasa zvamukufunga kuti zvakaoma sereki izvozvizvi hazvinyanyise zvamunofunga kuti zvakaoma sometimes zvinenge zvisina kana kutombooma. Ipai mapepa enyu mugwara chairo chairo. Ende kana uchiona kuti handina pekutangira, endai pamagreen list paipai unopika one of the pa 205 SIS MELLY majobs unogona kusarudza kuti inini pamwe iri ndo profession randikaita. Endai kuchikoro for it guys. Itsai mukasa masaza akasvika pa 10,000 ndobvisa wiki. Hanai guys, kana wiki yako yenya kunyongora zvokudaro mukakanda maseza zvapa 10,000 ndobisa wiki yacho ende ramberi zvako rusinda. Saka ndo zvatiri kutaura hedu kuti ndizvo. Ende sekutaura kwandakambokudza SIS MELLY kuti Fiji zvakangofanana nekuti zvakafanana nekuti totaura a tourist town like Victoria Falls. Ukasvika pano nhongonya yeVictoria Falls unoti maiwe yeZimbabwe yakanaka. Chibuda outside uzoona kuti vanhu vacho vakaita sei. That's the same kuchona kufamba netsoka memwana wakaboora mazishewe aya. Exactly. Saka Fiji zvayakaita there is so nice. Kune maresorts town akanaka zvisingaiti, asi ukazobuda kuenda kumavillages uchizobuda ndopaona kuti yoyo inga zvakaoma. Zvakafanana even nana Bali vaive. Vana Bali vaive ukaona kwemahotera kwayo kwakanaka sereki. Chibuda kunze uku wega unoshaura kuti ndiri kuAfrica here. You know, saka vanhu be very careful and be very vigilant. And vanhu itai muchitarisa kuti let Google be your friend. Unotaura kanganiko kuti let Google is your friend. Google naso unoona zvakawanda, unoziya zvakawanda. Vamwe vanhu vari kuningira munhu wokubirwa, munhu anokuudza kuti ndine agency here kudidi. And I like the point yamakataura the other day kuti 9 muri kuudzirwei nemunhu ari kuAfrica kuti ndokupa visa rekuenda kuCanada kana kuenda kuAustralia. Iye ari muAfrica, iye adi kuti angaenda. Adi kuti angaenda iyi. Anyway, maita ndo zvanachida kutaura zvangu. Wow. Thank you very much, Lucinda. Thank you very much, guys. Mabata here. Ipoindi dzanangu dzekuti kwai itai vana carpentry, itai vana boiler making, itai vana diesel plant fitting, itai makosi akadaro ya bricklaying. Ndizvo zvinobhadhara ndochikudiwa. Zvenyu zvokuda kusunga tai office work ari bhadhari kunze kwenyika. Ani mamunzwa zvikanzi ndo vanhu vanotoka kutotorwa ivavo. Saka namakangwara machinda changa makanovesa macomfortable. Changa kuinda kucarpentry uko, changa kuinda kubricklaying kunovaka. Andimoona muchiapply muchigaina zveexperience zvekuvaka, muchigaina zvekuvaka. Andimoona zvokuti minde kunze muyo ndikiri mapiwa anditika right. Free educational life yamapiwa apa guys, kupiwa manotsi for free. Mira timbobata vaya kuti usati vaningirira here vavepere kana vasipo. Electrician unochembera uchingoningirira, uchingomaketa, uchingozvimaketa, uchingotogwa. Chero wachembera ngokutora because of experience. Apply maijembe. Kubotswana here manyoni.
Hello. Hello, maswera. Taswera. Maswera SIS MELLY. Makumbe. Ndakumba. Alright, aiwa ndatogara nditori zvangu. Kuti ndiri kana. Zvandinambozviona ini kuti matovepo ndandawa mataura zvehalf 7 dzeinze kuAfrica, right? Tave panapa chititi kuti ndimi kuti makabirwa mari navheko. Zvakafamba seiko? Zvakaitika uyu mukomana anonzi Vheko uyu panguva yaiba anga asingashandise zita rekuti Vheko, aishandisa zita rekuti Tafadzwa Chimhare. Alright. Ndosita raishandisa. So ndakatomupiwa nefriend yangu achibva tonditi Fadzi uya kunoku pane munhu atanzwa agent akatoendesa murume wefriend yangu, mukadzi wacho atoo padhuze kuda kuenda and staff atoendesa vanhu vakatoti 2, 3, 4. Ndikati alright, ndobva ndatoenda kumba kwefriend yangu paya ndatosvika zvikanzi mira undifonere friend yangu itori muprocess permit yake yakatoita zvinhu zvake zvaakutoita. Ndobva ndatofonera friend yaya yanga iri kutosvikamwawo, yanga iri kuti tinokushino kuti zvoni maoffer letter akapiwa ndeefeki. Ndikatoti alright, kana zvaita chi paibo. Ndobva ndati tafadzwa iri batamufonera. Ini ndikati inini kulezika kuti ndiri petafadzwa agent uyu mari munhu andisina kuona nemaziso angu hazviite. Mira timufonere auye kuno kana kuti tositodhiraivha toenda kwacho kwaanogara ikoko. Saka iye aiti anogara kuMpumalanga panguva iyoyo. No, haisi problem, tinodhiraivha toenda kupi? Toenda kuMpumalanga kwacho. Chandiri kuda kuonana naye face to face. Ndobva tamufunda zvikanzi tiri paEmbassy Palace, uyai paEmbassy Palace. Tauda kutogadzira toende kuEmbassy Palace zvikanzi no, mirai tiuye ikoko kwatinogara kuKempton Park. Ndobva Gulezi watondifonera pasina kana Gulezi watotapinda mubathroom kuti wageze tione kuti tinomuona, asi pasina kana maseconds atofona kozi wangu wamupa location already. Ndobva atofona zvikanzi ndiri panze, ndiri paflat penyu, budai panze. Ndobva watondifonera zvikanzi kuti Tafadzwa abva atosvika, indogara hangu padhuze naGulezi. Ndodati alright, mirai nditesei, mirai ndimhanye ipapapo. Ndosvika ipapo manje ndobva ndatomhanya paipa, ndobva ndatosvika zveshuwa anga atosvika vaine mota yewhite. Manumber plates zvangu handicharemember kozi handisina hangu maintentions ekuti ndingati munhu itsotsi. Nemumwe munhu anga ainaye mumota anga ari kudriver seat, iye anga ari kupassenger. Ndobva atobuda mumota muyama, ndobva ndatofonera murume wangu kozi ndadoti pauke painewo munhu wechirume. Ndobva ndatofonera murume wangu kuti uyai paHNG pana patakamira panapa, Tafadzwa wayo asvika, mumuonewo semunhu wechirume, maybe mune mamwe maquestionswo echirume amunenge muchida kumubvunzawo. Ndobva atouya murume wangu paya, ndobva wabvunzana mukoma zvinhu zvedu munozvifambisa sei, maprocess enyu akamira stage, kwanzi munobhadhara half down kubva kwauya offer letter mobva matumirwa permit moenda kuembassy. Maenda kuembassy mochinoita mavisa enyu. Tikati alright. Murume wangu achibva atongonakirwa nemastatement ake. Munongoziva munhu ane switch tongue zveshuwa, kana ari pabasa reke rekubaka anonyatsogona kuexplaina zvokuti mega munogutsikana. Maida kuinda nyika ipi? Timutore kana picture. Maida kuinda ipi? Ndada kuenda kuIreland. Okay. Ndobva mati? Alright, atere amaunivhuri. Ndobva zvatonzi timisire mari. Tikakuisirai mari nhasi, zvinhu zvachona zvinobva zvaita sei, zvinobva zvaita after how long. Tikatanga kuisira mungatoisa mari so mobva matondipa maCV enyu maCV nemacover letter. Ndobva ndatokutumirai kumakambani andinoshandidzana nawo ari kuIreland, kune brother yake if not mistaken. Yoisa maapplication header kumakambani ayaya, kwebva tazotumirwa offer letter. Ndobva tatomitransfera mari 13,200 rand. Ndakatotransfera neaccount yangu inini yeCapitec. Ndobva tatongowirirana, ndobva atoti alright citizen maita basa chichiita akutoenda. Achibva atoenda after 2 weeks ndobva akabva achitumira maoffer letter ayaya. Zvese ndinazvo mufoni, everything sezvandiri kutaura izvi ndinazvo mufoni mangu. Ndobva atitumira maoffer letter ayaya.
saka maoffer letter aya pane pamwe pacho paangakanyorwa mabroken mamwe spellings marong tikati but how come cause nemaverifications atinemboita waiudzwa kunzi application inenge yakanyorwa so offer letter inenge yakanyorwa so takusecha hedu pagoogle ndobva atoti zvoni offer letter yenyiyo yauya chinditumirai signature tikati but how come signature inoita zvokutumira ndobva tangoti no kuti tisanetsana naye rega tingomutumira ndobva tatonyora masignature edu pamapepa ndobva tamutumira masignature ayaya ndobva ati zvoni chitumire $100 yekuti mapemiti enyu auye ne-DHL tikati patika handisi mari yatakakupa iye hamusuya that day makati ichakavha zvese kusvika takuzosvika pasecond stage iye handiti ichiri yefirst stage $100 iyayei futi zvikanzi aiwa sori henyu ndakakangana kukuudzai kuti munofanira kutumira mari ye-DHL inini handisiri ndinokubhadharirai DHL ndikati no is fine so imimi kana mine $100 yechikosi tatakutongonyumwa kudhara nemaconversation ataiita naye ndobva titibhadharirai imimi mari ye-DHL isusu tobva taita sei tobva tazokukabvai patinoaya next stage mari yenyu tinayo ndopatobhamba zvakaitika kuti tichitanga kumutautaga tamupa mari yayo yekutanga iyai pasina 4 days kozi aiti ada kuenda kuireland kunoona brother yake iyo yaichi anoshandidzana nayo akandifonera akati sistren ndaitoka shortage yemari ndikumbirawo 5,000 ndikamuti 5,000 kozi ndada kunyumwaka ndada kuti achiuya futi toona kuti tatada kuenda naye kupolisi manje tikati iko zvino zvini ndine mwana mucheche muakaunti mangu hamuna mari handina munhu wekutuma kuenda mutauni kuti anodhiposita mari imimi kana muchikwanisa uyai pageti ndokupai location uyai kumba kwedu pageti indongodzika pasi ndobva ndakuita sei ndobva ndakutambidzai 5,000 yakozi ndinayo iri in cash handinayo muakaunti zvikanzi ko hamuna here mumwe munhu wekutuma kuti anodhiposita kana ingoendeka kana pashoprite itai taxify muende pashoprite ndikati aiwa handina munhu andinokwanisa but kana mine kwamuna kuti ndiendese ini ndipei location yekwandiri kuenda kuya ndiite taxify ndiendeko kozi ndaida kuti ndichimutresa manje tatavhurika manje ipapapa kuti tichida kumutresa akabva aramba achibva atsika madziro akati alright kana musingakwanise its fine sister regai nditsvage mumwe munhu anondibatsira ndopatakabva tatoona kuti apa tingatotsotswa because munhu ari inidi yekuda mari ari munhu ari genuinika aingouya kumba ndokomuta sei ndokomuverengera 5,000 yandobva ndamupa but iye akanamba akatsika madziro akaramba handiti kunyepa patakabva taenda kupolisi tikanovhurawo madhoketi makesi namba edu tinayo but chainesa papolisi ndechekuti kwese paconversations ese rataiita naye aishandisa zim number taishandisa whatsapp tikamuti tipe nhamba yako tinopota tichifona direct because hapasi pese patinenge tiri kumba kune wifi pamwe pacho tinenge tiine airtime chaiyo akaramba nayo akaramba nefone nhamba yake saka kuti muzoziva kuti tafadzwa DFECO makazoona sei zvakaitika ndezvekuti pese paaingopisa pachinzi vheko lukabatsirana nyati haina handisingatombomutarisawo zvangu inini so nezuro paakaita live and handisori nawo hope pane live yaakaita nezuro akapfeka t-shirt yecream ndopandakatosangana munozopaipa kuti unenge usina hope wangotsvagawo zvekushandira masisi kana mutiktok kana kufacebook ndopandikati arega ndinofunga nelive rega ndione live pandiri kunoti live iyaya ndikati ndichafadzwa pandiri kune munhu wangu wona tafadzwa uyo ari kuzviti boss vheko lupa usho zvikanzi tione ndikumudaisawo foto rake zvikanzi my god ndiye neshata rake nemazina ake akatarangana nemiromo yake akataka kusimukira everything ndiye because apa voice aiwa pavoice ndo pamapedzera enyu aiwa pavoice noti ndiye zvake voice riri pavoice noti amandipa ndiyo mavoice ndo voice rake chairo nditi mazvona saka apa from day 1 kusvika paday ratakadzotadza kutaurana I had it in my phone sure saka apa batai kuti angaine mawhatsapp group angaine group 1 island zvesichandira kuzvinoshonda kutumira handiri muna zvoka magroup aiti akaposta basa asati atiburisa taibva taisa tuma-emoji ani munozva pawhatsapp group anenge pakanzi admin chat
saka taita kaposta basa taibva taisati maimoji taitwa kuchema taita awareness kune vanhu kuti wazive kuti no panapa pari kutsotswa vanhu saka akabvaona tisati maimoji ekuchema ndobva atiburisa mugurupu ndobva tapinda futi neimwe nhamba taingoramba tichida kuisa awareness kune vamwe kuti zvoni stay away nemunhu uzvi munhu imba gurupu racho ranga rakazara rimwe racho rine about 1025 rimwe rine 1012 vanhu vakatiyana ivo kozi aitowana vari kugurupu ngevamwe vanenge vari kune rimwe gurupu ya zvakaoma yo naiwe vheko apa tine whatsapp group yatinayo kayenhingirikini yevanhu vakabuda mumain group rake tinofoma rimwe revanhu vangu vakabirwa I think mari dzachona dzandatokalculata so far wachoma hatistori chese vatakangowanisa kugrupa nawo chete mari dzacho tadzikalculata dzasvika almost 60,000 rands zvakaoma kola waita hako awareness chaiyo yakapenga waita hako. Thank you very much nezvawaita. Hamena achainda kutoona mwa chipushupucha chinotwa bhosi levheko nditirewo permit. Andina namba dzake Rosina, ndina namba dzake ndatomufonera. Andina namba dzavandipa ndedzainzi tafadzwa. Ende dzoda kuto invitewa. Andina namba dzake. Ndina SA namba yake ndinamufonera. Aishanda nemumwe ainzi Dorcas Ngwenya ndiye anga ine SA namba iye ainzi Dorcas Ngwenya iye namba yake takainyoresa kupolisi but wakatira kuda kuitracer. So I think pane mistake yatakaita isusu patakano open a case ishi. Pane rimwe group ranga rine ranga rine vanhu vake tatisingazoti mune vanhu vake mugroup imomo takabva takanda makesi namba edu. Saka iye aizvita munhu anoita sei asingasungwe. So I think pamakata makesi namba aya akaenda papolisi here akaenda kozi mapurisa aya from there kubva muna nesitakanaivhura muna June I think muna June apo mapurisa ayo anozombobvira atifonera kana kumboti ndakupambira nyaya dzachona akabva anyarara. Hanzani manamba obo his other friend confirmed saka ane manamba obo ane manamba akawanda. Saka isusu ndinyaya kuti ndakambozvitaura guys tichangobva nava vachangopinda vedhinyatis ichangopinda but andanga kuzvitaura pano palive because unoatakwa even ukaona something kuti apa pazvikuitika pavana pazvisizvo kana uri socialite ukada kuzvitaura unonzi uri kuita godo ukuda kugwa nevana but ndakatozvitaura muwhatsapp group ndikati vanhu vakungoda kungosimuka nevana ava uyu mukomana uyu atora vana vachimunitsa mapassport. Something is just not right. But ndasingazivi kuti chii ndikangoti anyway munhu wese aringoda kungorira aringotora vana ava akangoenda padhuze navo handika nekuti vana ava varikugara vakaunganirwa nevanhu akangoti naiye atosimuka but ndakangozvitaura papasingly ndibva zvangodarika ndoona now it's making sense. It's making sense now because aida kutotsvaga kutoti anyatsokubira vanhu vakawanda nokuti manambers angachauya kane vana vekwanyati angachauya manambers and then obva anyatsokustrika zvakanaka. Apa wagona waita hako ina waiva wakazvimirira nenyaya yako wagona. Section wangu wese varimo mucomment section kosi kugroup kwedu koko ndabva ndangokanda linkire live irori ndikati muye mesena 7 kulive yaSIS MELLY tione kumiririra nyaya dziri chakawanda SIS MELLY handisiri nditega but ndindangoita hangu vamwe vangu vari kuZimbabwe tewo maproof of payment avo ndeeEco Cash vangu vasingatoziva kuti toenda kupi saka pandazoziva kuti vhekoluka ndiye tafadzwa ndopandati no regai ndichibata masocialite akaita semi toona kuti nyaya yachona yoshovhewa sei kozi munhu wese akavhura mapolice case against mukomana uyu koni akawanda atosvika kana 10 kuZimbabwe kana musi munyatsoona lulu harisi skiri riri kuitwa nemunhu wani iroro muchadzoona zvenyu kumberi uko muchaona kumberi ndoda kuti mubate date ranhasi guys ndibatirei date ranhasi mobile times ranhasi moti SIS MELLY vakamboreva gemu iri rekuti manambers harisi kuitwa naye chete ndoda kuti munyatsira vanhu vakawanda guys are riding on vanava on zita revanava zvokuti vanava ka dei vanga vari kutoitawo mari nazvo handimaona nokuti iadvert vari kupiwa mafree advertisement ivo vari kuenda as if vari kuda kunoita
Guys, musatambe nekusumudza page. It's not easy. Kusumudza page, it's not easy. Guys, kune vakatenga page kudhara. Page rakastika rakarambira riri pa 10,000. Vatove nema 5 years varipo. Then unongotanga page wongoti ndine 5,000 people. Boom wonkwave ku 90,000 people. Hazvibudi guys. Iri mari yekuti advert chaiyo pamari vana vachako chaiko. Kana 30,000 rands vafa kutodhimanda tipe 30,000 rands. Ngotedzera zita redu ka 1. Animona sezvita celebrity because kutokura kana chikwanisa kuti vasimudze manamba sei zvakadaroka vanhu vakawanda they are riding nezita remwana uyu ndochokwadi ende muchaona henyu handiti kutaura panapa muchaona miremon maona kuti ndokwapinda my guy is now involved kuvana uku mazviona guys my guy takazvitaura pano live yamai guy tikati my guy uyu pauya mai vekudligwa 10,000 pounds paya tikati my guy ndaona vapinda ndaona my guy vapinda guys vazviona ndivandi kureva my guy ndaona vapinda so I don't know Mr. Moboys mukoma Moboys ndimakatanga nevana haminoti mungapaita sei because truly speaking if I am to give my honest opinions ndinogona kutogwa nepasi ripo. But the whole thing, the whole thing right now is not looking good. It's a mess. But fair, we want to look out. We want to look out for enough. But I look yes to Veko kana uchida kuita clean slate chako chaiko ipa mari dzavo tino understand kuti munhu wese ane past and atambisa kuhodra past yako wauya always a boss right now you conduct people vese vaone mari dzavo make arrangements pay them back their monies then you come here and you do what you want. No one will ask you a question, no one will say a thing. Boss Luko kana wakanitarisa I am free, my WhatsApp is open. We have said let's make arrangement very fast. Wakazi wananga akabereka mwana newananga asina mwana nemurume nemota yeBlack Corolla pasi pemuton Park kana kuziva vanhu iwawo Veko lupa tafadzwa chimhare dzosa mari dzedu kwazi chaita kuti ubudikire nhasi tizive kuti ndiwe after all so many months uchishandana nanyati takanyarara nezuro ndo pandakazodiscover kuti you are the culprit dzosa mari yedu iwewe Veko lupa tafadzwa iwewe aiwa mari ngaadzose because there is no peace for the wicked. Mari ngaadzoke because icharamba chingota nezvezita rako achisonyatsobuda tapaazani Luko best way ati munhu atimbomutongeri past because mapast munhu wese anawo tinawo mapast pay back their monies then you start afresh. Hatisi vana satani sakuramba chingoyochidza munhu kuti wakambouya panapa pasocial media wakatora mari dzevanhu no look pamongosotowe nemari nguva yachona locate all those people wakakupa mari udzosere vanhu ava vasina mari dzavo then wodzoka woti ndakupai here mari dzenyu mese ebo woti ngakumaketa kukambani yako otherwise zvino zvaiko zvino kambani haumaketi kambani yako because uri kuowa vanhu mari vape mari dzavo back. You are not going to market that company pasocial media. Hazviiti. Mupe mari vape vanhu mari dzavo wapedza vanhu vese clear. Then zvinokuita munhu akanaka munhu akangwara unongoenda kuvanhu woti okay bo mari yenyu amai sorry inozviziva pane zvakaitika mari yenyu 13,000 iyi woenda kune vamwe futi hamene vaenda kune maplatform wovapa vanhu vese mari dzavo wapedza wodzoka hako woita yauri kuita. But it seems zviri right now as it is right now aiwa Veko pasocial media haumaketi chinhu wangu haumaketi chinhu because uchingomaketa tenge tiri muzasi mako uchingomaketa tenge tiri mugotsi mako chitanga waita right by these people. Do right by these people. Do right by these people. Do right by these people. Aha, Mirai. Aiwa, ndedziridzo. Ndizokuboswana dziripuwa. Mino ndikuwa domwa nenyaya yake yakukanda namba. Hanimaona. Ndatoshamsika nishona kuti vana my guy vati involved. I'm like, what? Ndokwa zvakuenda. Vana vatopedzwa vasati vatanga. Ndatosvitaura ndeti vana vatopedzwa vasati vatotanga kuenda kupi. Vatopedzwa kwaiswa posti vana ava vapinda mushimilioneya tadidini dzikijiki mushimilioneya yaisawo posti yati hakuna zvakadai atizvizivi matoona confusion yatovepo udara. Do you see the confusion that is already there? Vana ava they were just doing okay one.
they were just doing fine vari kusvika kwa social media vanga vamanitizirwa vari kuwana mari zvavachidini vanhu vachivabatsira vachidini vaiva vangositika nemunhu wakatanga naye vongositika nemunhu wawakatanga naye uchongobekawo shuwa kuti kana pane kuwirirana kuti vana ava tikupa mari yakati pamwedzi anongovapawo mari yake simple straightforward zvoenda zvakadaro zvanga zvichitofaya ameno guys kuti mumunoonawo sei hameno guys kuti munoionawo sei but I feel kuti vana vachashandiswa zvokutodaro vachashandiswa aiwa kunyeperwa hakuna zvako ina ndakutsvaka munhu uyu handina kutsvaka maya vatouya kwandiri kuseni chaiko chako kuma8 kuseni handina kuvatsvaga ndasingatombozivi kuti kune nyaya dzaluko dziriko ndatoshamisika pana todziona inini ndatovhunduka hapana kunyepa zvapo problem mazimbabwens tiri tiugalepo tinofunga kuti nokuti munhu akauya chizvitindiri mbinga naizvozvo past yake iri clean kana kuti munhu ari clean hanimaona tinoignore mared flags mared sezvakaitika panyaya yarodha uyu handiti matozviona mukatara simeni mared flags were there but we did not pick them up vamwe vakavapika up but vakamataura but we ignored takaenderera mberi what happened mungangodifenda henyu kuti haasiriye kana kuti vanhu muri kunyemba muri kudini but ndiye voice rataurwa apa voice rataura apa ndiro munhu one voice munhu one hapana kunzi anganzi anonyeperwa achivengwa achivengerwei voice romunhu one achivengerwei but chiri chokuti hatisi kuramba tanogona kuvakaita zvinhu izvi bifunctiona nevana ava but kuti zviendeke zvakanaka pasina mutauro ngaakliye vanhu oshanda zvakanaka nevana ava nokuti as long as asina kukliya vanhu ava chipande chake chinenge chingomuteverera paangozama kudai vanhu vakutouya kutaura kuti mari dzedu saka hazvibudi nonzi my friends nagai hazvireve kuti inini kana ndiri friend neumwe munhu handika whatever deal andeta ndinofanira kuinvolva munhu iyeye hazvireve kudaro yes my guy is friend namanager it's okay but my guy must not get involved muzvinhu zviri kuitwa namanager haaziriye manager wevana kana ndine mutwini wangu ndikawana basa ndiende nemutwini wangu twaenda kwana basa saka ndauya neuyu nokuti mutwini wangu no ndoenda ndoga ndinda haiwa asi mutwini wangu saka my guy apa ndione kuti pane pavanofanirwa kuti vapinde vachiti ndikumiramira kusaidi kwamanager you are wrong mirai mega vana my guy ava tine nyaya dzavo imbobvisai vana my guy munyaya idzi kana muri kumanaja vana just stick to vana zvana my guy imbobvisai nekuunza zvinhu ende ameno guys ameno inanga ndikutaurisa guys uchiita kunge ndine godo kana chiri gai ndinyarare ndivhurire vanhu vada kutaura vataure ndachida kutobvunzawo guys kana tiina manager mubvunzo uri honest opinion honest question guys kana ndina manager vangu if he wants to address something vanonyora kupi I've got my manager and see vari kumanager inini he wants to address something or to give people feedback papage pangu vanonyora kupi vafanira kunyora papage rangu manager munofanira kunyora papage revana ndosaka peji revana riripo makahayiwa kuti muite manager wokumanager avana ava kupeji ravo ivo nepeji ravo saka whatever notice yamuda kuisa kana kuti chamuda kutaura kuvanhu munoisa papeji revana right now muri kusimudza peji renyu nevana ava manje peji renyu rasimukira kumberi muchadhamba vana vamafokasa nepeji renyu mazimbabwenzi avazombokuunfollowing kuchaunfollowa shoma but namba muchasara muinayo muchasara muinayo saka takadai so sitakuzotaura titi vari kutsvaga following chokwadi chakanaka ndiri kutaura chokwadi guys ndakazvimirira titakuzoti manager vanenge vari kutsvagawo following because chokwadi chiripo chekuti zvinhu zvevana ava update yese ngaiso kupeji revana vanhu vanofanira kuverengera kupeji revana ava ndozvinofanira kuti zviitikire kwete kupeji kwenyu makutosimudza renyu peji rangosimuka makukonzerta nemanhambers enyu vana ava vasisina basa vakutanga futi back to square one so who has benefited you benefited from these kids kana muri kuda ngomaketwa nevana ava handika you pay them they market you butter trade only creation yes ndozvinoitwa kana manda kumaketwa renyu page manager nevana ava you give them mari 20k 30k because ndo vari kurira panguva inoi ndo vari kurira you give them 30k then ivosimudza havachagumbuki manambers auya because mabadlawo as it is right now havasi kudla but manamba matotora
That's not fair. That's not fair. That's not fair. Listen, my manager, guys. She was not a senior of my page, my celebrities, my wombe. My celebrities are not going to Bonyora. My managers do not know Chikunura, I actually your Taura, the Queen of notice your cat, the Kunos about do and you're up a page, Remun. Quit a page, Renu. You're up a page, Revan. Yeah, I don't know. I didn't put to maybe took that you are Basira. I don't know. Maybe took a Basira. Pamamba Sanga, she's living at Kujuana. But it's such sweet Amakua, tutor of a platform Pajekere, Panevana. Could you manager update Tokumbro to Miss Page Revana, Kunyat, Kiribet. Do come for putting is Musa Sepa Pejere. Unless by in a hidden agenda. Because no matter Munemar, Munwese is fighting for numbers. Don't you quadi? Marianne Munayo. Manamba sakawedzera, it means more man. Business I'm getting cheater. And the Manamba sakawedzera, it means business more man. Sakaipa tipa gadziri sei papa tingotaura kuti chidarikawo hameno vasingawirirani neni hamene koko vanowiriranawo neni manager kana vachiteerera gavambogara pasi vafunga tisikaudzira zvokuita but vana ava vana venyika vana vekwanyata vana venyika vana vezimbabwe vana vemunhu wese vana vekwanyata vana vemunhu wese ini guys ndakaita video yangu iripo panapa ndichitenda munhu anonzi Lulu Edward ighost zvaro but ndakatomutenda pavideo ya if you still remember video iripa ndakaita fikira perapa nditi uyu munhu uyu ndiye munhu akakudza vana ava achisheya achivaposta achipusha vana vakasvika pakukura naivo vana vandifunga kutozviziva animaona then ikozobva vamwe vanobva kwanouya voya votora spotlight hamuoni kuti hazvibudi guys kana nemiwo let's be fair vakadiscoviwa namuboys handiti kukaita maghost akavapusha vanava vaipushwa whether be it negative or positive but no publicity is bad publicity vanachangamirira kuti vaikandawo nekuseri vachitaurawo matauriro vanotaurawo uyo achitaurawo namatauriro vanotaura yese inenge iri publicity vanhu vakafunununati vananyaizvacho ndivapi vanhu vachinodongorera kusvikira vana vakumanumbers ari kusimuka naroyal mint yes nekakamwana kakuta karoyal mint manumbers akasimuka then somewhere all of a sudden somebody comes from wherever that is coming from ouya ochinja mapost no panoda kugadzirwa ipapapo guys panoda kugadzirwa vana venyika panoda kugadzirwa bosi manager mukasapagadzirisa mazimbabwe anojambuka ende munenge maisa pakaipa vana mazimbabwe anojambuka ndozvapfuma kuziva anofuma akachinja kudai saka you don't want that ende imi muri paripo vana vari kuzi vachida kutosimuka vanoda kutozama kuti vararame zvakanaka saka mazimbabwe akang'ala imi munongoti ndozvaitika mumuvha oni mune mari kudhara kovanava votanga futi kunodzosera kuti bek wani kuti one no update kupeji revanhu nambingaudo tv yes vakapusha guys vani vachipusha guys kuti mwana uyo aningirire vana ava vasimuke vakapusha andimaona saka ngatingoveinge vanhu ngavangoita zvinhu zvakangonakawo kuvana ava guys vana venyika vana vedu tese vana vemunhu wese ndochokwadi vana vemunhu wese vana vakangosunga tiona adai apa adai ndosaka toona kuti vanhu havatye chero kungotaurawo analysis dzavo vachitaura havatye kungozvitaura because vana venyika vana vedu manamba edu ariko ikoko andimazviona so guys hameno pana mwada kuedwa here vauye varida kufona fonai mutaurawo pfungwa dzenyu bva panyaya yavheko iyi vheko kana vakanditarisa please give these people mari dzavo back send start afresh zvinhu zvakudhara you were not here pasocial media by then, you were not the boss by then. Now that you are the boss, that's the every reason to give these people their money because mari yacho haanayo, give them back their money. Toti panguva yacho iyoyo waihasla zvinhu zvanga zvisati zvabatana but now zvakabatana wakunzi boss. Saka give them back their monies, then you start afresh. Hakuna sina past, but it will be wrong kuti ndambe ndichitongwa nepast yangu ini ndakaiclear. Andimona. So you give them mari mari dzavo, then you move on. Hello dear. Hi. Hello. Hello, muri kundinzwa mama? Tikukunzwa uri sei? Ndiri right.
ini ndangouyawo nenyaya yekubirwa. Kubirwa hazvina kuti uri kubirwa vanhu vachienda kuchando. Even kana munhu wekumusha chiya unobva naye kumusha achiita something moda kumusapota anopedzisira akubira. Yes. Ini ndakatobirwa mari yangu nemunhu wekutoziya anonzi Eshwin Privi Chirinda. Eshwin Privi Chirinda ari pane pasocial media? Aripo pano pasocial media. Makabigwei? Mari chaiyo. Mari aiti anotengesa so ndichitomusapotawo kutengera matress, kutengesa hembe. Alright. Kwakutonditotsa 700 kwakutonyarara kwakunyebera ndaenda kumusha kufona nekumusha zvikadza nomboya kumusha kuna chikamboitika. Zvarini? Mari tinakamusendera musi wa6 October. Manje apa. Izvezvi abva abhuroka kwese ndikatombotuma Dhumebi kuti Dhumebi munhu wekuziva zvitu kuti ndiite sei, ndimupublishe, chimbomufonerawo kwakutobhuroka futi naDhumebi. Isa namba yakapanisira kuti mumufonera tione. Alright. Ndodo ari kutuka aniko? Ari kutuka aniko ndodo ari kutuka? Who is tukaring who? Kaiti mbona? Hello? Hello, Sis Melly. Yes, muri sei? Right. Inini panyaya yananyati ndoona kungewo vananyati vanodawo zvinhu zviri too soft. Vari kwiki kuenda kuzvinhu zviri flash instead yekuti vatore time yavo kunyatsorisecha. Ibomira kwanzi ndodo abaya live achipopota kuti kwaita tora content yake. Content yake ndeipa pa kuseta nyaya dzakawanda. Ndeipi content yake Fiji here, unduveko here, kana kuti ndeipi content yake mudedze yawe. Content yake ndeipi content yake apa. Content yake ndeipi. Nyaya yauya makuseni kwatiri. Nyaya yake ndeipi ndodo. Nyaya yako ya content yako ndeipi. Because tutataura nyaya dzakawanda apa. Which one is your content? Which one is your content? Wewe kuti content yako ndeipi? Kwanzi yaveko. Yaveko yauya kwandiri na 8 makuseni uyu ndiye mukadzero. Karati veko ane ma victims akawanda. Mukadzi uya panapa pa ndiye here aripo aenda kwandodo. Amboenda kwandodo mukadzi uyu. Zigaiti mubvunze. Kola mira ndikufonere beki. Zigaiti mubvunze mukadzi kuti amboenda kwandodo. Because angoya kwandiri makuseni. But ndikamuti akanditi ndoda kuza life ndabva kubasa kumazuva rovira. Ndiye andipa time. Saka zvokuti hanzi vazoba content yedu akusi kutsvaga pamuromo ikoko. Amboenda kwandodo mukadzi uyu. Alo kola. Mamboendesa nyaya iyi kwandodo. Aiwa, munhu wandapa nyaya iyi ndapa Mr. Church. Ndo the only person wandapa nyaya iyi. Ndo futi wandipa phone number dzenyu. Kusaka kuri kunzi mamboenda, kwanzi mamboenda kwandodo wani. Anditomuziva ndodo wacho kuti ndiani. Kuti ndiye aenda kwandodo sei imi guys? Anditozivi kuti ndodo wacho ndiani. Munhu wandataura naye ndogona kukuratidza ifoni yangu. Ndataura na Mr. Munetsi makuseni ndo chete wandataura nawo. Yes, Mr. Munetsi vakatouya kwandiri nini. Vakati pane vanhu vari kupa namba dzenyu makuseni. Vakati pane vakutipa namba dzenyu ane nyaya yaanayo ndikati alright. Saka ma victims akawanda kasaka chiri kunzi content yangu ndechipi uyu. Amene pamwe asi kuti mu WhatsApp group vanhu vazofunga kuenda kude ma socialites. Ndofunga vanhu vaenda kwakasiyana siyana. Kozi ini ndangoti pandangoyanzo discover makuseni kozi ndakaona life imaneruka. Makuseni pandazonyatso discover kuti no. Uyu vheko lupa ndiye tafadzwa uya. Ndo pandabva ndati no let me call Mr. Munetsi. Ndabva ndatofona namba yekutanga zvikanzi inyaya yenhamo here kozi Mr. Munetsi avangotaura nawo pese pese ndabva ndapiwa futi imwe namba. Munetsi namba yangu iwo wanditange. Ndo wabva wanditanga ndichibva ndawa explainera nyaya yangu. Saka victims achakawanda ka.
Saka konde ndakufura kuti konde ndangu ndeipi konde kundoda hauti haubvuli haumbofoka ndibvula nobvula ikoko konde ndaisiya kwamamai vauya kwandiri moboys aya kwandiri makuseni handiti akatoti ndokumbira kuwapa nhamba dzenyu ndikati vapei nhamba vapei it's okay akabva avapa nhamba ndikataura navo vakanditi kuma 7:30 hani ndizvo ndizvozvo chaizvo vakati kuma 7:30 ndikauya pandikati takamirira time twile up time the 7:30 tichitaura nyaya yekufiji inga nyaya yekufiji makaigamba mukaitora wani makaigamba nyaya yekutora paita munhu ari kutorera vanhu panapa nyaya ikagamiwa kwese zvine basa rei ndono wacho ngaakwidze munhu wake palife yake iye simple nemunhu wake sezvamaita imimi yes imimi mandikwidza inini ndini munhu wenyu ndina ndambokutsvagai anditombotsvagi vanhu anditombotsvagi vanhu andambokutsvagai matouya mega kwandiri zvinoshamisa instead yekuti right now vanhu vari kunzi vari kubigwa nemunhu wani tinte vanhu vese vane mavhictim akasiyana-siyana tinte mubatanidzo wenyaya iyi tifambe kuti timeke sure kuti luko yadzisira vanhu mari dzavo wabhizi kunesana nemumwe musocialite kuti anzi muri kutora macontent yangu which content akwidze munhu wake amupa content iyoyoyo munhu yeye aise uchapupu hwake anenge ari kutamba hake aiwa anenge achitamba hake ndodo anenge achitamba anenge achitotamba hake ari kuzvitambira mwana wangu matanga tototapulive kubaya kuti content yangu zvingaita ine ndinotsvaki vanhu guys vanhu vanouya kwandiri handina kumbogogodzera kuti leo uya kuno nenyaya kuseni moboys ndiyatoya kwandiri ini ai vari kujoka hake oright it's okay saka ndiri kuda kuti vanhu masocialite atoigama uye ndodo ngachitogama nyaya iyi ndochitozomupa nhamba yamai ava ndakasununguka totoigamidzana nyaya iyi kuitira kuti nyaya iite mutsindo handiti maona vanhu vadzosegwe mari dzavo zvinoti ndodoka unoda kuti ndikudzure zvitama izvozvizvo nehembe dzako dzinopenya penya unoda kuti ndikudzure zvitama 9 2 aiwa ini guys ndandipozi mai vatoita kuuyiwa nandasingazivi guys but anyway tiringoda kuti vapiwe mari dzavo tirikuda kuti vanhu vapiwe mari dzavo chete ndo zvatiri kuda tiringoda kuti vanhu vapiwe mari dzavo chete guys ndo zvatiringoda tiringoda kuti vanhu vapiwe mari aiwa kana aisa caption yangu ari kutamba nokuti vanotamba vana mbuya mulambo vanisa macaption angu vana mila vanisa macaption angu vanenge kwanenge vachitamba havo it's okay ndada kuvhunduka kuti content yacho yagofamba seiko kuyatenderera yadiko content yacho dayasikana content ndokupai guys chiuyai muitore content iyi alright uyai uyai tikupei tofanana content totogamidzana content totogamidzana content izvozvi ndotomangwana ndiri kubasa ndotokupai content musara muchimhanya necontent ndiri kubasa ndokugamba iwo kacontent anga achibhanda ake neni anga achitobhanda ake neni hanzi nditori nemwe yandichakupai uya nadzona tacho unondipavo zvimwe ndichivagamawo sevafanira kuda kudlawo ndovagama vofamba nebhora ndikati swaga ndikamupawo ndikagama icho chindodo ndogama chiswaga handiti maona vomanyawo necontent ka zviri kutofaya vowo vana vari kutodlawo hanimaona vana vari kutodlawo zvichitofamba saka guys regai ndichifonera kukola ngo achitara kufona timbonzwawo guys kuti imimi panyaya idzi muri kudziona sei mai ungachifona vari kupiwa tichangopedza content kutoanalyze kwaona tai content ndichingopedza ubva vaanalyze hallo kola handachiti vananyati vanozonyanya kutoo zvinhu for free dai vaita sevamwe vadiki veeji yavo vatsvaka basa munoziva here kuti full blogging ibasawo pacharo futi vakanyadzogona kuchiita zvakanaka ritori basa pachezvaro but hazvizondoti vanyanyodhipenda nemunhu kuti izvezvi like munhu ari kuvasponsor akangoti handichakusponsei vachaita sei vanofanira kufunga for tomorrow handifungi kuti vakapusa vana vaya vakangwara vana vakuru vadiki vari kukura kwaiko zvino let them enjoy the sport the limelight tombovaona mheno but I hope vari kuita zvakangwara regai siyai timboona kuti vanoenda nekupi content creation is a job guys
kuswera kutomuka makuseni uchicreata content, it's a job on its own. Ijob pachezvaro. Saka vanhu vanotomuka makuseni vachinda kucreata mukatisana naAmerica kune dzimwe nyika guys, kune macontent creators anotonga kushanda pasi kucreata content, vanotomuka kutravela kuenda kune dzimwe nzvimbo, kubuda kuna Mexico vachibloga majambira anoita vanhu bhodha vachienda kune dzimwe nyika vachidini, full time job, vachitoita basa vachitotambira, ndo mari yavo vachitambira, itori basa pachezvaro. But ndinoda munhu anenge akatozvidedicatira kuti ndozvandichaita, achitofamba achitoenda kwese, achitobroadcasta everything zvinenge zvichitoita, zvinenge zvichitofamba. Saka ndochi ndo content creation ibasa. Kana vakanyatsota tasa vana Kora Obidi vari kutorarama necontent creation, kutotenga nikikiri mota dzinodhura nechi hello SIS MELLY Marisai. mushe kanjani? Mushe. Inini ndine tuse dzangu panyaya yevana vedu ava, vana venyika. Maona kuti dai mukoma boys vangu continue navo, because from my understanding ndo vakaita kuti tese tizive vana vatisati vaziva, and I think mukoma boys vakauya negenuine love, zvisina kuti vada kugaina mafollowers kana kuti vane zvavari kuda in return or what. Ava vese anambudzi yadhura vari kuya zvatozvipukuto zvikuda kutogainawo mafollowers using vana ava, zita revana ava. Saka dai zvaibvira mukoma muboys vangoqhubeka nevana ava sekutanga kwavakamboita pekutanga. Amen. Tichaona kuti hatizivi kuti zvakafamba sei. I'm not so sure hangu kuti what really transpired izvo pavari. Amen. But I don't know. Maybe manager wai vachiposta mapost evana kupeji kwavo. Linda buda udzoka SPA manager pavakauya vasati vakuposta maupdates ananyati nenhamba yavave nayo izvezvi vari kuwana mafollowers nezita revana. Pakuposta ipapa nyangwe neni ndakangoitawo zvangu question mark. Pakuposta ndakangoita wangu question mark, ndangoti man pamwe agreement yavo. Vakawanda masocialite atinoziva vane mukurumbira vanoposterwa nemamanager vachitombaziva kuti ndivanane, they are acting behind the scenes. But ivo ndo vakuda kutozvisapa. Haisi kuedza Linda, iyo zviwadzoka una green button. Mati? Ndiri kutaura uyo Linda ari kuti Ed ngati haina green button haisi kuedza. Alright. Then bosa vatakangotendawo tichingoti pamwe zvichida vari kubatsira vana ava, uyu vekolupa ngadzorere vanhu mari dzavo, whether i2 cents whether iwe akomana mari inorwadza kushandira vedu. Ini hangu personally handina hangu kuvharwa mari, but ukaona mashandiro unongochita umwe munhu ungokutorera mari yako just like that and they get away with it. No, we can't let that happen. Ngavadzosere munhu ngaadzosere vanhu mari dzavo, then tochitanga kumusapota zviri clean. But as long as vanhu vachichema nemari dzavo, aiwa ngatiripotei peji rake iri paro. Simple. Ndo zvega zvingoripo ipasti yake zvatiri kutaura ngaape vanhu mari dzavo obva atanga isati vazive. Ini ndongoziva one ava vauya kwati couple murume nemukadzi auya kwandiri ve13,000 mamwe ndiye anovaziva oclear vese otanga panyuwani. Patsva, we've all made mistakes in life, hatimbomujaja, but akasabhadhara mari dzevanhu tichangogara takamugara bhamba, but akangoya pachena odzosera one by one mari dzavo, aiwa munhu anopuwa benefit of the doubt, opuwa second chance, life goes on. Then ndoenda panyaya yemusikana wedu ari kurwara uyu Rodha. Panyaya yaRodha, inini I think kuti Rodha aida cash in hand. Zvetiketi izvi handifungi kuti aida tiketi. Munhu aitongodawo zvake mari, of which makaita basa madiaries vakamira vakamutengera tiketi, but nekusazokommunicata paanga ari supposed kutravela. Guys, 1,300 if I'm not mistaken. Hauna green button. Yakawandisa ikungoti inongodyiwa inongoenda just like that. It's a lot of money. Vanhu vari kufukuza kunze uko vachishanda, woya neproblem yako, wochema vanhu
kunzwira tsitsi woti uda kubatsira then mangwana ongori kana uchabata foni kuti uupdate vanhu kuti kufamba sei wonyepa futi kuti kunyika yauri hakuna ma-ARV connection failed Linda connection failed Linda funa kune problem mati taura nashora nawo uyu Linda alright ndikuti hakuna nyika isina ARV panyika panapa never hakuna ende kana usina kuwanirwa mapiritsi ako aunomwa vanofanira kupa mamwe avanenge uchimwa kuitira kuti CD4 count yako neviral load zvigare ndo zviri more important kana uri HIV positive izvozvo saka zvake zvokuti hanziye kwandiri kufiji hakuna ma-ARV ezvikazosvika jikijika akuti zvoni acho handinonwa combination hakuna zvakadaro. She's just lying. I'm sorry to say this, Nanchifila sorry about it, but she mustn't take people's generosity for granted. All right. Thank you very much, Kola. Kaporonga Moya. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Porongisha. Right, Makola on Facebook. Hello. Moja don. All right, Wasara. Hello. Hello, Kola. What on Facebook? Hello. What join up? Hello. Kola. What join up? Hello. Right. Kunilonga chifona baker. Kufona baker. Kunilonga chifona. Hello, Swaga ndeipi? Murisei. Mushe kanjani? Hapana, bayo anga ndiripo zvamupasa zvenyu kubva ichi muchitanga. Ndikuda kungokumendawo zvangu zviviri zvitatu. Ende ndobva ndataura kuti aiwa regerai kunomanaisa zviri kunzi ari kutamba uku vari kutoti siriasi vakatoungana ikoko. Iri kutonzi mhosva yamatoita pati. Ndoda kungotaura pamberi pevanhu kuti sometimes jealous kana kuda kurwadziwa kachinhu chakaipa. Zvekuti kana tichinatsoda kutonyatsa kurwadziwa ka nyaya idzi ndakatanga kudzitaura kudhara uyu anzani mabhuridzo achangoenda ukona bhosi yavavo ndobva ndatotaura ndikati nyaya idzi ndakambopiwa babava imbavha ndikatotanga kuvatukirira ndo the reason why ndaingovatuka everyday kubva musi wabuda mabhuridzo achitaura zvokuti bhosi chichichichi nekuti nyaya idzi ndandapiwa kudhara but ndakangodziginwa because ndaivhunduka kuti munhu wenyaya wandikupiwa ari kunzi imbavha uyu zvinozondinetsa ezvinezvi pamba pangu paakugara vanhu saka paakazobuda pasocial media ndikati aiwa hanyangu akazondiringa at least anenge ndichinyatsomuziva kuti ndiani. Saka munhu uyu akabva atondiudza bva atodzoka feedback akati munhu uyu wandaikuudza uyu kuti imbavha akatombopa uyu akubatsirana nananyati. Ndobva ndatotanga kuitaura I have been insulting this guy kubva kudhara bvunzai vanhu vanenge vari pamalive. Saka dai tiri vanhu vokuti hanzi nhingi inonzi sisimei vatora content uyu atora content uye nyaya pafacebook kuti iite noise iite mutinimira hunge ichidavirirwa ichigamirana. Unoziva uku zvinhu zvepasocial media zvinoda uchikoro mbichana so ndokutoti iende mberi kamanje ukangoramba uchikwamatata wega zvinobuda zvine zvaitaka vanhu vane nyongunyoka mukati dzinenge dzati usatorerwe content watorerwa content haisi yemunhu auya kwandirega nditomuzivi saka content inenge iri pakuti kudini because kana vakada zvokutanga kutsvanza neni ndogona ngopindurawo funi chitaura zvandotolavha ndiri kunoende chavane chandopasina because ichikotsana I don't love ndiri kunoku hapana munhu akambofane kutukwa ende vagara vanongotuka everyday content yekungotuka vanhu everyday hapana kana zvanotomboita ndochokwadi zvokungohukura uri kuseri kwefoni kungohukura kurapia fucking toothless dogs kuti nyaya igamwe ndokuti zviende plus content yani kwandatora unobaya live dance yekwatigwa content whose content because mai avari kuti handikuzivi handikudza handina wandabvofonera ndaudza munhu wani content yani
Handidi zvokubhuliwa pasocial media, handidi swaga and handitodi kubhuliwa and handidi zvokubhuliwa pasocial media. I'm not some wannabe upcoming and some this upcoming socialites vanobhuliwa pasocial media and be controlled and be told what to do on social media. And I do what I want on social media because it's my data, my phone, and my energy. I do what I want and no one can stop me. Simple. Imagine, kuti tivanhu kuti tinotaura kuti content yangu kubva uyu bosi lupalupa achingopinda kunonzi kunyati family. I have been talking about this, not the reason ndichimutuka namabhurisho andopa ndakatanga kuvatuka. Saka vanhu ngavasataure kuti hanzi yecontent daita chingodoiro content yemunhu ine basa rei. Ndakambobvunza nyaya yatinga kumbotwa nyaya vheko yataugwa neni nhasi guys here. Pane guest ratanga rauya pano paratanga kuuya kwandiri here nhasi guys. Ratanga kuuya kwandiri hakuna munhu amboita here live yenyaya iyi samwe. Hakuna. Saka sei kwatonzi meni watora live. Hakuna here mumwe munhu atomboita live iyi somewhere. It's not right guys. Inini bhai vatongoziva. I'm not going to allow anybody to bully me on social media. Makandibhula zvikakwana ndakanyarara. Makandibhula zvikakwana because ndasingade kupindura. I'm not going to allow anybody to bully me. To hell with bullies. To hell with bullies. I'm not going to allow anybody to bully me. Azviti. Azvira ndinosekera munhu wese swaga. Nini ndinosekera munhu wese because ndandingasina kunitadzira. Ndinosekerera munhu wese handigoni kuita chigumbu handichengete zvigumbu. Aiwa ndinofana ndichida kupinda ndopindura kaswaga handitumweka zvokuita newe haundiudze zvokuita kaswaga. Iwe hautondiudzire zvokuita kana vakabhuna chida kupinda ndopindura. If I want to keep quiet ndinonyarara hundiudzire zvokuita saga. You don't tell me what to do as well. Saka ndizvozvo. Yes. Saka ndizvozvo. Ibvapo iwe. Ibvapo. Iwe uri kubhuliwa. Uri kubhuliwa every day wani kudi kutaura. Uri kubhuliwa wani unotori bvapa. Ngatichibvise ichi. Chidhori ichi. Ngatichibvise. Kwaida mamjimu unovasekera rabai makabhuliwa. Saka ndipangofamba ndichitsamwira vanhu ini. Nai zvinotokontrolewa nevanhu vese pasocial media. Uyu akati musasekerera. Uyu akati sekera. Saka dai ndiwe imhosva here. Ndonzi ndo hotspot ngene ndichiramba kakuti ndi hotspot iwe. Ndichiramba kuti hotspot iwa kuti hanzi uri kuhotspot iwa uko. Idai nine guys. Ndagove remote control here. Yo control iwa kunzi ukumazodai dave remote control. Munovasekera bulai. Saka ndovatsamwira kuti vadini. Munhu nevanhu kusoma kune label garo kangotsamwa. Garo kangotsamwa. Vakatadzirei. Ndinoenda kumalive kwavaitika ndichiona kune zvinonakidza ndichinoseka ini. I'm neutral. I go anyway. That's me. Ndoinda. Kwese vanangoda ndiudzi kunzi musainda uku. Indai uku nokuti uku vari kudai. Akandituka nhasi ndodondira kuti kompindura kana ndichida. The reason why ndisingampinduri ndongo I feel like it's just age yake like me answering to ndongonyatsa kufila kuti hazvinyatsobuda so hanimona hazvibude ndosaka ndichingopaka ndichingoignora chingoumana hazvibude but hotspot wekunzi nokuti imimi makakonana ini ndofanira kuhakira. It doesn't work like that in life. Hazvidaro paupenyu. Hazvidaro paupenyu. Kana achita life yakada unotaleka ndangompindura raimi. Kana asingadi kumpindura ndangomunyarara ndangomuignore rega achinda. Hanimona. Kadhora kakanopenga kwai naswaga tukwai regai kuti rabai makadzwa yabhuliwe eka chinda unopika zane raisi ufare nhasi ndabhuliwa chinda unopembera zvakaoma vedu uye kana vedu pasocial media ukandobvuzva chidhori pasocial media ukapusa ndongoinda izvo zvakutoti ndikaona kuchita zvonyanya kunakidza ndongoinda ini ikoko ndonomira kwaswaga ndongoinda futi animona ndongoinda kufuti ndongonomira kwaundodo wacho utanga ndoinda futi ndichikutuka zvangu ndiri pamukomezi cheni chingofa zvangu nokuseka ndiri pamukomezi cheni kwaswaga kwacho ndinga chingondiwanzirawo ndiri mukomezi cheni chingosekawo nhaye veduwe saka kwaibhuliwai kurambhuliwai buliwai kune umwe ushu mari yakawanda guys. Kune umwe arusamisi pamusoro panzi ndakabirwa natafadzwa 11,750 ari padenga idzo ningikiridzo kwemea vambokwira ndofunga ndevamwe vari kuti havasirivo ndofunga mavictims akawanda pane vakuisa message pamusoro apa ve 11,000 apa vakuisa message vanhu
vakawanda guys. These people are too many. Vanhu vakawanda. Mira ndione nefoni inwe. Vanhu vakawanda guys. Vanhu asi munhu one. Vanhu vakawanda. Vanhu vakawanda. Mira ndinde kuipa message yapinda izvozvi. Ish. Oh, moshu. Content mungadzipedza dzese ish ush. Ndevamwe vari kumessage ava. Yapinda izvozvi. Ish. Nondone nyaya yavo. Hanzi hai sisi tafadzwa chimari akatovharawo sisi vangu 11,750. Saka icontent yese isenge papa ndotovapawo content vana iva vanoti ndisipo ndiri kubasa. Iyo lobels iyo rega tione. Handisi kuziva ndichii mira ndione amendo apa wauya negreen button. Let me see. Nopinda here. Apa tochimupa iyo lobels yacho times 10 ochitafamba nelobels yacho yari kuchemera. Ungachemera lobels inoita dhora. Right, I'm trying to add to pamusoro apo Linda. Tungoti adding mira tione. Linda hausi kuedheka uri kungoti adding padenga pausi kupinda. Ya vanhu vakawanda. Uyu mumwe anonzi tatenda with atouyawo ari kuti pane 11,500 11,750 pandori nechati panapa. Pane wandiri kunzwa saka ndida kuziva kuti ndiye here anonzane pamwe maungiri maaudios akaiswa apa. Saka ndiwo guys. Anyway guys, indapedza zvangu life yangu. Chiregai ndindi. Chingwa tatora. Ndodo lobels ndatora. Ungagodi uchandite saka uchaita sei? Saka guys ndakwinda guys. Anyway tukufara zvedu. Muve neusiku hwakanaka guys. Thank you very much all the star senders. Muve neusiku hwakanaka. Veko ipa vanhu mari yavo and start afresh. Namba dzaveko panapa dzinenge dzatumirwa. Pane nhamba dzatumirwa panapa dzanzi ndedzavheko idzi dziri pano. Ameno vachagama ndichatira kumufonera ndione kuti ndisavaiko. Ndichatira kumufonera ndione kuti panhamba dzacho idzodzidzi. Alright, right one. Angapa vanhu mari yacho here. Right one. Namba yauyai. Right. One. Let's try to call him. Ndiye yabva itobuda chekuti mavisa what. Hello. Hello. Yes. Zviri sei? Ripo munofara. Ndiri right. Ndisi Smelly. Smelly. Ivavo vaunoziva vamwe chete vaikomenda navo kwera zuro pane mumwe post tichiti toshare birthday. Okay. Oh, mamuri live up. Ndizvo. Watombondiona kandiri palife. Ya, ndaona hangu muri palive pazopinda musikana Kempton Park. Unomuziva ndonyaya ndada kufonera kaye musikana ye kuti chii takaraita handichivi zvinhu ndezvakudhara here izvi chivapa mari tongoti pamwe wangosati wande mari zvina ibvepo iko zvino wave nayo chivapaka kuti utange zvakanaka panyuwani. Kona idzi ndobva mari yandisingazivi here kuti veko
Lupo, voice my voice notes chacha waiwa ne voice ndiwe chaiye voice same chiro chikufanana. Citrin andidi kunyeperai. Kana ndisina kuita chinhu ndisina kuita ndingambodi. Dana ndakaita ndaingozvitaura ndotongovaudza bhozi kuti regai ndikubatsirei kana zvakati nezvakati. Bhozi nyaya dzekuendesa vanhu kunze dzine vanhu vakawandisa mukati Citrin. So one problem yacho iri kuti ndeyekuti ari kutaura zvotitefadza. Apa ari kuti anzi voice rakafanana. So pamwe voice rangu rogona pamwe rafanana nemunhu iyeye tafadza wawo muri kwanzwisisa. Rigofanana but ava vanhu vekuno vakava mai vekuno vari kuti makasvika muri kunzi makasvika kokai mukatora mukatopiwa mari mumaoko. Saka munotsvaka kangana munhu wavakaona. I think munhu wacho kabhozi vasikana vacho vambotaura kamuchiti vanogara Kempton Park vanogara padhuze neini singaiti ndogara Midrand Zone System. Kempton Park is not far like zvokuti vanokwanisa kuuya mangwana tondiona face to face vachindiona ndini here munhu wacho vachinyatsokuona ndizvo here anomanzwisisa then zvindatoita titobetserana kutsvaka munhu wacho kuti zvinhu zvacho zvakaita sei vakatransfer mari sei vakadii noti kuti inini vanhu muri kuona inini nditoone zvangu zvandotoita zveDiamond Migration zvandiri kuita izvi handisi kuramba ndotozvitawo zvemavhiza anomaona ine ndotochajawo vanhu but manje nenyaya yekuti pangoya vanhu vangoti ndiri pavha chakati ende zvinhu zvokuti proof handizivi system voice but voice notes parakotanga kutoplaya voice note ndatongoseka ngati aiwa ndiye zvake saka ina I thought kuti maybe uchangoita pachi vanhu vakuru sokuti by then ona vheko nyari kuti kanje kudai so inzwai izvo pane nyaya dzakawandisa Citrin ndikuvharai patone nyaya dzakawandisa dzatobuda kumunhu ari kutokonzeresa zvese izvi zvatovapo everything zvese hapasina problem hapasina kana nyaya apa pane munhu uri kuti pane munhu ari kukonzeresa zvese izvi ndachifana ndaya kulive but timu rangu inini ndine makambani Citrin anosvika ma6 makambani ari registered manzwa 6 companies dziri registered ende dziri pakasiyana Zim SA Botswana ende ndatoudza nemamaneja angu kanzi bhosi musapinda live ngatiite zvinhu vanhu vacho vakaita uyu ngavaende varipoti vavhure kesi toenda kumakotsi zvinhu zoitwa mugwara rakanaka tozotangira ipapo kuti right kana pasina kubatwa nemhosva totangira ipapo kuti tizofamba sei anomanzwisisa then pane nyaya yananyati futi iri kutaura ndavatora 600 yanga ichitaura nandoro yachitanza vataura nananyati no that one ina ndiziye that one I don't know about it. Inini ndanangofambira pane mukadzi iyoyo pangu mukadzi aripo ari kuti ndimi makatouya akakufonera yakadii handiti do you mind me adding the lady because handiti palive ndichiripo zvamwasa ndabvaka ndogona kuedha mukadzi uyoyo kana muchida muchiri palive inini System handidi kunyeperai zvinhu zvokulive itai zvamuri kuita I think kuenda kulive kuita sei hazvisolvi nyaya yes onai palive ndosaka tisina kuda kutsvaga isusu kuti uyai palive kana kuti chii hatina kuda kutsvaga indanda tongofonera kuti hanzvadzi yangu munoziva kuti tese tine mabororo atakaita before handiti sati tapindawo paplatform kana zvisati wave nechaunacho chouviri pamwe kuda kana murimi pamwe zvakaitika before musati mauya pasocial media pamuri vheko loop handiti saka zvinenge zvakanaka kuti mukwanise kumaketa business zenu zvakanaka ukatanga waclear vanhu vaya vakare from our past then you come and move on zvakanaka that was my angle where I'm coming from zvema 600 I don't know alright ndiri kuzvinzwa zvamuri kutaura System but inini I can't clear zvinhu zvamuri kutaura inini ndisina kuti chane ndakaita anomaona ini handina chandakaita saka kana ndisina chandakaita ndokubvuma here zvava zvokupolisi here zvokuti munhu anonzi akaona pachirobha orohwa nepolisi svika anzi abvume hazvisiri izvo so Citrin zvinhu zvinofamba negwara izvo vanhu ndiri kuona vanhu vari kumhanya social media vari kuita malive vari kuita sei zvinhu izvi zvine protocol Citrin ende munhu vasikana ivavo vatori nditori willing even chero kuti vakaya kuno oya wondiona otaura kuti mukoma zveshuwa ndimi kana bhozi munhu anogona ndona pasocial media but azondona direct kuti zveshuwa hamusi kana kuti so but vanhu vanenge vamhanya kutojaja vatoita sei uri kuona then after that zvinhu zviya zvozodii kumberi
apa pamwe ndongo chimhaya nenyaya yangu uchita sei pachita sei ari muri kuona so vasikana vavaka vari ndiri willing hana problem ndogara muno midrand vanongouya vandiona vachiona ndiye here munhu wacho avari kuti akauya bhozi uya pavakaita matransfers vanofanira vakataridzana ma-IDs chichi hakuna munhu angambozotadza kuti tione passport tiite so bhozi munhu wacho aiti anozi tafadzwa ani muri kuona pamwe vakaonana iwe kona iwe Fadzi iwe nhai Fadzi pamakapa munhu anonzi tafadzwa mari makabvunzawo some sort of ID here tafadzwa Fadzi zvikwaifa tafadzwa Fadzi because ipapo toda kuti pane ID wo here zveshuwa because tinenge tichida kuti zveko itoda kuda kusapotawo but tichida kuti tiite zvinhu zvinhu zvakachena handiti unoona hanzvadzi yedu ndizvo sister inini even kudiamond migration kwacho vanotouya ndotogona kutovabatsira kana vachida kubatsirwa nini vachida kuenda kwavanoda kuenda inini handiendi nyika dzese ndine nyika dzandototaura kuti idzandi hatina malingi dzatine malingi tichiita saka munoendesa kunyika dzipi imi isusu sofa tine New Zealand neCanada then kozoita vana Slovakia panyika dzakati chipei pane Slovakia Poland toita mawork permits ndo watoguma kuita of which Poland yacho mavisa vanhu vari kupinda mudraw so totoudzwa mutokwadi kuti ama isusu tiri kuita permit but nemari yakati but pane inonzi draw yakamira so tokusiya takuisa mudraw ukapikwawo nenge wapikwa vamwe vanobva vati ndiri willing kuzviita saka pane chadraw masitaoiswa mudraw chotenderedzwa anongwanongo anongwanonga then kozoita zvakaita sana koita zvakaita sana UAE Dubai tinongoita mavisitors visa anomaona then toita mavisitors visa munhu anozvitsvagira basa ari kuti isusu tongoita visitors visa hatitsvagiri basa same ne ati Slovakia yakazosiyana zvayo but Slovakia totsvagira munhu basa then munhu otoenda ani muri kuona okay mune malingi saka hamudi kuendawo here hanzvadzi yangu muda ngofira imo mujoni mukiraimu hamudi kudoendawo Canada inini ndakaenda kunze kudhara sister ndakatoshanda ndikadzoka ndikaenda kainvesta ndakatoshanda inini sister inyaya kuti vanhu havazivi life yangu but vanoziva vanotozviziva kuti vheko akabva nepupi kwese pandakaenda kubva ndichiri mupana kubva ndichitambura stay anokuona alright okay but problem inyaya kuti vanhu vanongomhanyirirawo nokuti vane vangondiona wotodai okay inini chiro ndinoita ndechekuti vanhu vacho vari kuti vakasangana neni kana kuita sei then ndikavataridza IT yangu ichitafadza chimhare then ndobva ndatransfer mari bcause ndanzwa achitaura anomanza ndobva ndatransfer mari kuaccount effect iye ndobva atransfer mari kuaccount yangu yacho ndatoona yakatonzi taft ini handina account yemuno muSouth Africa zvese zvemumangu even Diamond Migration ukatosecha uchidaona takavhurwa nani ndopandonesta rangu madocuments ese atoripo ani muri kuona but kana pakauya munhu achiti aisa deposit muaccount iyi yakanzi Diamond Migration then munhu iye tampa receipt munhu iye tampa invoice munhu iye tampa service agreement rokuti atipa mari yakati because isusu tinokupa service agreement wosaina service agreement yaro kuti watipa $2 right tiri process 3 months dzikadarika pasina tokudzosera mari yako zototosainana pasi 3 months dzikasasvika iwo wakuda mari yako back muroad isusu tinotora 20% tokudzosera 80%. Okay isusu inini zvinhu zvangu zvese zvitori Fadzi ndina vheko panapa mune pamakasangana muchipanana mari pane some sort of ID dzawakaona here or something or even kunyorera pasi ipapo SIS MELLY takazwa takazwa usvimbidzo yokwaya paHNG pasi pemuti iwewe inini musati tafadzwa ndipa mari yangu chimbomira zvekubvunza zvisina basa wakati bribe mheno watebva kana uri mushonga unoshandisa watisoevhaka takazondieleza watoenda tafadzwa but in your heart you know isusu wazvinzwa uri kutiziva tiri vakadzi 2 nemurume 1 taine moto black yakaya nemurume wangu uri kuzvinzwa sister handisi kukuda uchitituka zinyadzi kako kubvunza mari yemutafadzwa uchitituka zinyadzi with this same voice
same-sex sakara kwiro riri mazina avatonangana everything mofanana. Why are you being so stupid like this? Mufadzi chirega kutuka tuda kuchinzwise nyaya ukatanga nekutuka manje nyaya chaenda kwainoenda because anodropa obva ainda andiona imi muri kundituka muri kuita sei izvozvo zvatibvumidzi because one izvozvo muri Tafadzwa wakatuka namai vedu nezvemugrupa ukatuka everything Tafadzwa. mira izvo nditaure sisteni muri kundituka handi muri kuti ndini tafadzwa muri kundiinsauta muri kutanisha kambani yangu nemu zvese everything zvamuri kuita izvo handika and right imi chitai legal procedure muende kumakoti tiende kumakoti tese ini ndiripo pamidrand sisteni then toenda makoti towanika everything inimi kana zvisiri izvozvo then tichazotangawo nyaya yangu yokutanisha image kuitwa zita rangu ipapo totangira ipapo maloya angu ndinawo imi tora maloya enyu everything zvese tofanira nyaya ndinochimirira ndega kana maloya ehurumende asingakwanise kundimirira ndizvozvo handina kana loya ndotoandidyira mari ndotsvaga kuti mari yekubhadhara loya kana ndiwe just imagine. saka nyaya yenyu haina purufu kai haina purufu unofema nekuti ndiwe ndosaka uchiti munhu akabirwa kana kuti akaitwa kana kuti akarepwa kana akaitwa something mapurisa anobata one zvonzi uyai muidentify ndopanoshanda this statement yekuidentify. Ini I can identify you as a scammer. Alright sister, problem yenyu yamaita ndeyekuti magara matongobhilivha kuti makabirwa so chero even everything chaitika makutongoti ndizvozvo ani muri kuona even chero vanhu vari kuside right side kwenyu vakutongoti aya ndizvozvo bhozi vatooneka breni kako so inini handisi kuti ndoda kushoraya kana kuti sei handambo kutuka izvezvi imi ndimuri kuya muchindishauda muruta sei inini ndiri kumirira ndangoti zvoni handingaite utuka zvamuradza kuziva ona Fadzi ona ngatitei zvakanaka because panapa chokwadi uyu vhekwa ari kuti it's not me handisirini and handinambobva ndakazita Fadzwa kutaura kwake ari kutiwo inini ndinotoitira vanhu mavhiza but ndine nyika dzandoitira nditire vanhu mavhiza ese right imi muri kuti ndiye nekuti makamuona feya nemaziso enyu mukamuchitsa mari so I think Tafadzwa did you report this to the police? I mean Fadzi sorry, did you report your case to the police? Right sechitera unzwe saka uyu vheko ari kuti inini ndiri anogara padhuze newe nguva dzinogara mumidrand and I'm willing kana kutomita nemi so that munyatsoona kuti ndinere moenda toita moita iri police case kwandi I think it's amenogazi timunozviona sei kana mapurisa angakwanisa kuenda akatonotora footage kana pafleti ipapapo footage yachona ichiripo patatakamira naye paakauya tizosangana naye pane makamera anorova ipapapo emamwe mafleti ari padhuze kana mafootage awachinawoka wachikwanisa kuriwainda kusvika muna april weimomomo zvese zvinobuda. Yeah, I think you just do that. You have to go into the police. I'm willing to meet with them because I was screening. And to honor. Yeah, and also sister ndoda kuti then pavari kutaura nguva yacho ndikocheka futi kuside kwangu kuti passport yangu ndandiri munhu here musa because inini ndiri munhu anofamba so ndichaona everything zvoenderana then toda kuti ticlear zvinhu izvi ivo vaite clearance yezvinhu zvavo vaone kuti munhu akavabira vacho ndiani because kune magrupu akawandisa sister ekunze handikunyeperei akawandisa izvezvi shati vamwe vacho vari toyacho kuti iye ndakabirwawo naningi mukoma izvo zvenyu zviri legitere tobva ndatoti akutaurira africa yese nemazimbabwens ese akateerera anything chinenge changoitika pandiri mukangonzwa kunzi ndafaka muchazvinzwa kuna Mr. Maboys ndivheko luka but apa haana kumbokuthreatena papa haana kumbokuthreatena he didn't threaten you Fadzi let's be honest let's be fair akatongotithreatena kuti Afadzwa kuti akudzinga mari dzedu zvanze nemunomhangana kwamunoda ndinokuurayai. Alright, ndikabvunza kuti saka mukoma muboys vadii vamuri vabvunzi muri kuti ndo vaita sei bonzi inini ndowandatanga kuaprota makuseni ndichivabvunza kuti munomuzivawo zvakadiko mukomana uyu. Alright, mukoma muboys vacho problem vavaita havana vabva vamhanyira kunoita live hani maona ndo problem izvezvi vadhilita live yacho vaidhilitirei hayi handizozive zvangu ini but Tafadzwa iwewe ndiwe zvekolupa ndiwe Tafadzwa chimhare you know deep down your heart my guy uri kunyatsozviziva kuti ndoda kuziva nemitauriro ako utokunyatorememba tichaura tese platoni I think kana voice yangu unotoriziva ndochinja nevoice nemataura kuti exactly kai
ameno wiphone yangu ndandisina kuisa pakurecord makatrasi ya mari muakaunti yatafadzwa chimari kaona IT yake maikumbira mangu maclient vabatsira munhu like zvawakaita inini handiti ndanga ndabatsira hondifonero tinokumbira kaakaunti yenyu kuti ndine client yangu ida kuisa mari iso maakaunti mangu mondisira cash send kana kuti moita sei sezvawakaita paipo wakandifonera uchiti zvona washoterwa nemari utsvaga 5000 ngakuti uyakumba uchitora ukaramba nyaya dzamuri kutaura dzese handidzizivi hazvina kutomboitika kwandiri nyaya dzakadaro muri kunzwisisa hazvisati zvamboitika kwandiri nyaya idzodzo dzese dzamuri kutaura ndakazodai hapana chandiri kuziva inini munogona kungoramba zvenyanzvi aji haisi problem handiti zviriko aiwa kutoti zviriko handisi kuda kuti muni chokwadi chiriimo inini handisina kuti mugara saka Fadzi uri kuti wakasenda mari paakaunti yatafadzwa hello boss sister inzwaika munhu uyu anonzi Tafadzwa ndaona mapemenzi akawanda akaitwa manzo akawanda akaunti ichingoita kusema akaunti atori munhu anotonzi Tafadzwa chimari munhu yeye zvokuti akaenda akanotresa kuFNB munhu yeye anotobatika tapapi munhu yeye akatoti zvoni aiwa ini Tafadzwa chimari ndinogara kuCape Town anotozvishandirawo Tafadzwa chimari uyu the original wemuridzo wezita ramakashandisa iri wanzvadzi akaunti yake saka makamubvunza ere kuti kowai akaunti yachahiii akaunti yamakandipa yakanzi Tafiklo tafani vanhu vese vakasikangoona Tafadzwa chimari uyu zvekombipa watinotara naye ushu tese tine maakaunti akasiyana-siyana handiti mukunzwisisa but pane one person akaisa pane akaunti yange akanzi show munhu iye handichaiona nhamba yake mugurupu rende vanhu vakabirwa naTafadzwa nepapa wandiko ani yakanzi show uyu nemama uya naye ani akaunti yakanzi show uyu tochibvunzawo mvepo kuti ko show uyu haisi yako here yeah I think ngavatsvage zvese everything ma information so that toendera mberi nenyaya zviri legal kuti izvi zviri legal zvatiri kuita izvi because it's like vanhu varingotanisha vachingodidi malive ndiri kuona malive akawanda ari kuitwa vamwe vachisaka mangwana ini ndiripo ndoregedza kuenda kubasa ndiripo muripo here mangwana moya kuKempton Park kana kuti sistoya kuMidrand which one zvamuri kuda inini yeah ini munokwanisa kuuya I think ngatiti Friday because Friday ndiri free aiwa mangwana mangwana zogona kusabuda because ndine zvandindiita aiwa inyaya serious handiri kutya kuti aishirwawo zita renyu isusu tinoda kuti tifambiswe nyaya saka mukwanise here kuti mongotwiza mangwana tongowanawo kana 1 hour kana 30 minutes dzatinokwanisa kuti tongosangana kana papolice station pachona kana iri Midrand police station is fine ini zvandiri kuudzai ndizvozvo ndiri kuti police station is 7 kana manheru even kana ike zvine zvingada kuti ite taxify tongosangana papolice station haisi problem hatingaiti izvozvo siteni zvokuti imungatoti izvezvi moda todai because toitira for security reason imakatsamwa izvezvi koka mukatongosvika makutondishuta aiwa inongondiudza kuti uyai paMidrand police station touya ipapo kana iri Kempton Park tongoti uyai paKempton Park police station kana iri Tembisa any police station tongonosangana kana mangwana but mangwana ndoanga akanaka sindinorohwa ichapisa nzvadzi ndo zvandiri kuudza kuti inini mangwana handikwanisi ndokwanisa kubatika manheru fuchi manheru MC but Friday then ndiri free ani muri kuzivisa Friday kutanga kuma11 then ndiri free mouya mese vanhu vacho vamuri kuti makabirwa mouya tosangana toona kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei vari kuti mangwana vanenge vari sipo Fadzi vari kuti mangwana vanenge vari busy nhasi makuseni mamuri kuKempton Park maonekwa kainini nhasi makuseni mamusiri kuKempton Park mutown kuKempton Park ndauya but handina kuya makuseni mauya kana iri before 12 it means makuseni hanzvadzi handina kuya makuseni kuKempton Park muKempton Park ndatoya I think dzadziri kuma3 pandatoposta pane foto randatoposta paFacebook izvezvi aiwa anga ari makuseni kuma around 11-12 I think 12 so manje mimi kana muchindipikisa muchita like ime muchiziva zvese kana kuita so
hapana zvatosova nyaya. Basi dai kudai changoti mangwana hanzvadzi dai mangosqueeza kuti mangwana tongoonana mangwana tienda papolice station mangwana. Inini handikwanisi kusqueeza nenyaya yebasa rangu because ini ndine zvakawanda zvokuita. So mukanditi zvakati asi kana mukaya nepolisi ichiti polisi yati iri kudai zvakadai pane mauya aripo at least ndechiziva kuti zvinhu even polisi yacho ikauya iri businessman ndoaudza kuti alright ngatiorganizei nyaya dzacho dzimire dzakadai of which ndotorawo malawyers angu because inini ndesingachamiri ndega ani muri kuona tofambira nyaya dzacho tobata toona kuti zvakamira sei nyaya yedu yosova yoonekwa kuti ini kana ndisina mhosva tabva kukoti handina mhosva then ini ndochitangidzawo nyaya dzanguwo nyaya manje because ini ndakuda kusuwawo kuti ini ndakatandisirwa kambani yawo ndibhadharo because ndakatoluza dzakawanda kambani handitoidziva nzvadzigara nezita rayo baini ndikuzvinzwisisa but ndikuti ngatitei a good procedure iri kuitwa uyai nemasummons enyu then totangira ipapo totoendera mberi ani muri kunzwisisa because maramba kuti tiona nefriday yacho pachivanhu chedu tionesane kuti ndine here munhu wacho ndakuti citren ngatitanga nefriday tionesana muchindiona mukoma ndimi kana kuti handisi muchindiona moment yamai makaona munhu face to face nezvaunoona munhu pasocial media zvokuona kuti siyanei ani muri kuona ndomafungire nyu but ndimi zvinondifananira unoda padzisi kuitika right now kata vadada kupusa because right now takutoda gazvise padzi Friday it's only mangona chingani Wednesday mangona Wednesday and it's only 2 days padzi Friday mosangana pa police station it's only 2 days hazi kure mosangana pa police station then you identify kuti ndiye here taanza kumhanya toona kuti ndiyere because indandati inini kana ari iye aiwa guys tose tini takaitawo zvipande kudhara but kana ndakuchiuya pavanhu ndoclear zvipande zvangu ndoya zvakanaka totomira naye kuti aiwa guys munhu ndezvakudhara izvi regai akupei mari dzenyu atange panyuwani vanhu mopiwa mari dzenyu but nawo kana chiti asiri iye chindai munoidentify kuti ndiye chaichemenza kumuona kuti uyu ndiye papolice station since ione case number kudhara zvakanakazve. Alright, SIS-MELLY saka Friday achona musangana police station. Friday achona tinoya kumitira police station here kana kuti moya kuKempton Park. Akasasangana navo kagaizi akasasangana navo kavheko iye ari aproposa Friday vakasasangana vhindoza kuti ndiye wakapuwa mari wakatora mari but kana ari munhu ari honest anosangana navo kapa handi vanosangana police station neFriday vosangana vese ini handifani kuuya kwamuri because remember kuti makatsama anomuziva so munhu akatsama kana kuti wakata sei munenge mune zvamunenge munazvo ani muri kuona zvamunenge makagadzira kuti toda kudai inini ndoita for safety on my side iwe saka stera kwarisitafadzwa harisitafadzwa akatouya pandakamboisa posti paFacebook akatouya anozitafadzwa chimhare original muridzi wezita zvikanzi system ndaona pane mgirikini yaiswa akatouya ari pacomment kani zvikanzi uyai kuinbox ndibva ndaenda kuinbox kwake ndo pandakataura naye ndikataura nedzimwe hama dzake dzakatowanda mabrothers ake wachitoti aiwa ari kuCape Town munhu iyeyeye ndichatarisa kana ndichine nhamba yake ndichatarisa kuti ndichina here nhamba yake mukomana anonzi tafadzwa chimhare original muridzi wezita iri rakanga riri rebasa iri SIS-MELLY ine chiri kundinetsa ndechekuti alright pamakasangana nemunhu wacho akabudisa ID here akabudisa passport ani muri kuona ndakadhukairawo ipapapo mafana kuverifya system kuti alright ndiri kutaura naye nevoice takwazwa iwe mhare yoga ushanda nadhokas ngwenya pamurundi chikuti tafadza futi mubva mati uyo futi haasi tafadza moti tafadza that's ndichiri kuti tafadzwa kana nhamba yako yawaishandisa izimu nhamba ndakachongoiti tafadzwa agent nanhasi ndakakujaira uchizviti tafadzwa ka tazvinza
sister nyaya ndainzo kuti but manje we can't kana chiti mangwana ndikwanisi ndikuenda kubasa. There's no way how we can force munhu kuenda police station ndikwanisi ndikuenda kubasa. The only thing is ngava kutongo kusangana vese pavari free vese vongosangana voonesana kuti ndiye here ndiye voonesana ipapo votaurirana andimaona. Because hatikwanisa kumangidza kuti ndakaenda mangwana guys, it doesn't work like that. Anokudza kuti ndine basa rangu handiuiko apa ari kutaura kuti ngatisanganei Friday, haana kuramba ari kuti Friday ngatisanganei papolice station. Anditika vosangana Friday papolice station, uyu fadza muda mari yake anoziva munhu wakapa mari. Dai tafazwa kuti uri munhu ako akatongwara zva. Dai watongouya kuseri watongondisambidza mari yangu ndatongonyarara cause pavanhu vese wakasikama wazhinji wacho vamwe vangu vachitotya kuti kozi wakathreatena vanhu bawando kunovauraya vamwe vari kutokutya kutoti nhasi zvedu. Ini ndikati no, kana achindouraya zvake this guy uyu chimhare uyu beta ndifire mari yangu. I think ameno vadzimwe or something kana kuti vauya vachida kuti vaedze vadzimeumba kwedu anti nezvamuri kuita bosi inini mashingiriro enyu muri kuita kuti ndinika nekutanisha kwamuri kuita zita rangu muchiti ndivheko apa mongoti ndichafadza. So isusu ngatiite ichi, regati titangire papo tiendere mberi then to verify everything zvoita clear vanhu vese pasocial media. Saka ini ndikwanisa kumesheni aya ese ari mairi. Even kana joketi ndakatofurisa ndichiti tafadzwa chimhare. Joketi rako iwewe ndakatofurisa ndichiti tafadzwa chimhare. Waizviti asi takatoudza mapurisa kuti harisiro real name rake but anozviti tafadzwa chimhare. Ora sister ndazvinzwa zvamuri kutaura handingakupikisi. Inini ndiri kuudza kuti handisiri inini munhu wacho iye akauya kwamuri because handitombozvizivi izvozvo. So I think ndiri kugumira pano because nditoriwo nezvakawanda zvangu zvokutoita anomaona. Pakuona nezvinhu zvokuti kwanzi ndiye zvazodai patina legal route yatorwa action. I think ndanzwa muboys ataura iye uyu lawyer handiri kuda maybe ndo lawyer renyu ramukuda kuti handitokude kwafoda kubhadhara loan hangaiti vakatondiona inini handikwanise kubhadhara loan ndibhadharira 3200 ataura palive mukoma muboys vataura palive akati no tinofanira kutora action panyaya iyi tiche mareports everything. So munhu wese akabirwa oita mareports. So I think regati tisirious situation yacho kuti zvinhu zvakamira sei then totangira ipapo because zvinhu zvacho tikangotaura zvese mwe muchingoramba chakati mwe muchiramba chakati. So nyaya ini chandoziva nyaya yakaitwa fraud matheft machichiri zvese zvinopedzwa kukoti anomaona. So I think it's vanga vachitsanga kuti tavanawo agent zvinotamseni tinotitisirawo mapepa edu taifara. I think vakanyatsoona kuti taifara zvechiwanzvati taifara zvechiwada handikunyepa. inini handitozvizivi zvese zvamuri kutaura ndosaka ndichitane kuti ID kana kuti chichi tikatongoti apa zvenibva toitapo. Sisi Melly. Hello. Yeah, I think inini ndakubva palive because aiwa dzatowandisa. Aiwa saka papa Friday ndichakufonerai mutoti nguva yorit. Sisi Melly maybe vanogona kuuya vanisa draw maybe vachiti inini ndindakadaro kana kuita sei. Nguva yanga munenge muri free cause neno Friday ndinoenda kubaya kuda kuona kuti zvinhu zvakamira sei. Aiwa tinoda kuzama kuti gatse nyaya pane munhu ari kugwake nemwe tinoda kuzama kuti gatse nyaya pamwe chete. Chife chinzwisana chimubvunzana icho zvinotaura netesday manheru ndokuudza kuti zvakamira sei totangira ipapo. Tinotaura kuti manje ina handina nhamba yenyu mamuna yangu ka handina musiri ndine nhamba yatafadzwa imi mani mati hamusiri mitafadzwa saka tesday tinotaura kuti nhamba yamuri kutaura ndiyo iyi inotobuda ipapo pamuri kuti motaura muri 3 inotobuda pamokata motoiona. Kusaziva zvenanzvadzi kusvika pakuzungaira kuti takangokupai mari yedu tinabva kubvunza yeID shuwa ndokuzungaira kwacho ikoko. Alright, thank you very much. Vekutozoona Friday timasangana kuti muri kuwirirana sei. Ndopa tichatongoda ipapo nekesi namba yedu.
right saka iwowo ichinda unenge kuchaenda kusangana navo tiona kuti chii zviri kufamba sei nemusi wenhingikiri nemusi wefriday wachona tiona kuti zviri kufamba sei. Let's see kana masangana handizonitest ndopa achatiudza vanzi motaura manheru thursday kuti muri kusangana nguvai then mosangana nguvai because kana torambawo zveshuwa musina some sort of id and what not panenge pachida kutoti titange patove neumbo hwakasimba kuti ndiye munhu wacho maybe mukanizomuona in person munazoti munhu watataura ndiwe iwe takakuona kana ndikasangana nemi murodhi kana ndikazikakofomara nhasi ndikakunzwai muchitaura apa ndotongoziva kuti vari kutaura ndisismeli. Hapana chinochinjisa munhu wega wamuona mutv wega wamuona munewspaper wega wandosaka muchiti mungana ari pawanted anotorwa picture ronamirwa mushopu kumadziro kunzi munhu ari pawanted zvichireva kuti hapana musiyano papicture nepareal life yemunhu. Right. Let's wait and see. Ndangofana pakuti une nhingikiri une case number. Let's wait and see kuti Friday cho muri kufamba sei zviri kufamba sei. Yeah, all right. Similar case number ndinayo ende tine dzakatowanda vanhu vese vakanovhura vese vari mugroup medu vakanovhura kana kuZimbabwe paCentral Police Station case number yake iripo. Kuruwa Police Station doketi rake rakavhurwa futi. Doketi rake rakavhurwa kwakawandisa sisimeli. Kana tafadzwa chidawa takambomuapproach kana mukamubata kana muchitaura naye tafadzwa chidawa mukamubvunza kuti hapana here vamamwe mai vakambouya nenyaya yakati. Right. Rega ndiplay ma-audios kana kuti play ma-audios tione. Alright, iri both play ma-audios andakuda aya yeah. Zvacho. Tikatizoke ma-audios. So far ndoda CV passport yake driver's license so far. Then zvakaita sema-medical test nechichi ma-police clearance ndichazozvida later after work permit yabuda. Uhere voice. So far ndoda CV passport yake driver's license so far. Then zvakaita sema-medical test nechichi ma-police clearance ndichazozvida later after work permit yabuda. Zvinhu zvakarongeka zvisingaiti. Uhere guys. Zvinhu zvakarongeka zvisingaiti. Zvinhu zvakarongeka. So far ndoda CV passport yake driver's license so far. Then zvimwe zvakaita sema-medical test nechichi ma-police clearance ndichazozvida later after work permit yabuda. Hello guys, but pavoice apa voice zvaro i1 chairo. 1 chairo mumwe wedu chaiwe pamasvingo apa. But hey, right. Ameno guys, ngatimirire Friday yacho. Tione kuti Friday yacho iyi zvinofamba sei, vasangana kunoitwa sei. Guys, ameno handizivi. I don't know. Let's wait and see kuti Friday yacho zvinofamba sei as the voice is not the same. Ini voice nzwa rakafanana. Anogona kuve asiri guys, anogona kuve ari it's 50-50 panapa. Regai vasangane vanyatsokuonana fair. Regai vasangane tinyatsokuona fair kuti ndiye kana kuti asiri. Regai tisangane. Natasha rega tiona andi asuggesta kuti let's meet on Friday. Saka vakasangana Friday probably vanonyatsokuona kuti pamwe munhu akatisiya nehasi. Vanhu vanofanana kafuti guys, tiri 2-2 munyika umu. Tiri 2-2 munyika umu. Difference are different. Voice are different. As I do here, this way. Send that one WhatsApp. Send it to one. Send it to one. Send it to one. Urkuti unema voice no send that one.
Guys, me, I don't know. Voice notes, yeah, that's what is going on? What is going on, guys? What really is going on? What is going on? What the hell is going on? My voice I need. Oh my God, ndiro, oh my God, has, oh my God, ndiro. All right, let's play it again. Kutiza atizi, kutiza atizi, kutiza it out, kutiza atizi. So far ndoda CV passport yake ne driver's license so far. Then zvimwe zvakaita sema medical test nechichi ma police clearance ndichazozvida later after work permit yabuda. Zvinhu zvakarongeka zvisinga. So far ndoda CV passport yake ne driver's license so far. Then zvimwe zvakaita sema medical test nechichi ma police clearance ndichazozvida later after work permit yabuda. Right. And then guys, ponder over it. Ponder over it. Tione kuti zviri kufamba sei, just ponder over it and tione kuti zviri kuenda kupi. Ameno guys, tozongona Friday yacho kuti vari kuti kudini. Tatoshayawo guys. Tatoshayawo. Handichazivi. Right guys, muve neusiku hwakanaka. Handitika tobatana zvakare muchikamu chinotevera. Takaenda. Muve neusiku hwakanaka guys. Bless you.